Hi Susan. Hi Fari. Andibopedza madrinks abva kumuchato. Mutipedza madrinks asangasarira kumuchato. Ndo atakupedzisa. Angasarira kumuchato madrinks ai. All right. Hi Moline, hi Maria, hi Benita, hi Emily, hi Monica, hi Divine, hi Patience, hi Hilda. Uyai guys. Uyai tishike zvedu 250 because zauti vakawanda vasi ku Wi-Fi saka mari yedata inenge ichitinetsei. Vakawanda vasi pa Wi-Fi mari yedata inenge ichitinetsei. Saka ngatifambei zvedu dzipasta zigugu. Zvakaoma. Regaitiwe napasta acho zvose. Right, saka imi guys itai muchiuya muchidedza vamwe muchiya live. Takainda. Toda kuti tiite live iyi. Tipedze tigoita imwe. Handitika toita iyi topedza tigoita imwe. Guys, timngona takasarigwa 2 days kuti tisvike muna 2025. 2 days. Hi Isabel. Tatenda zviri sei Jerita Talent. Zviri sei Nontla, how are you? No Msanya Magori. Tripa 141 guys. Tripa 141. Primrose Tapa 144. Natai, lovely. Love you too, Natai. Renika, how are you? My sister Monica, how are you? Caroline Jantlamini, Tapepa 152. And Smelly, please change filter. Indino go by in Chidoshi and Papi Filter. Right, I say. Guys, filter in a school one. Quite became a grass. What I chance is going to wearing. That's it. But now you want to go because the guys are ring light. The guys are ring lights. I can anti-chona. All right. Guys, filter you and squeal on. Tag 178 and this kuona guys and shall go to Shinjani Papi. And this kuona to Shinjani Papi to buy a papi. And this kuona. Then go buy so I don't get garret pa filter imo, you get garret pa filter imo, no go buy a papi filter papu. You in the papa and this Tipa 188 side Kwankuno. I think we shall say guys. I don't know. Kwanzia makasa semni rush and dina rushing. Handina rush. Amen. Handisi utishikuitika. Handisi. Dangoba handina kana rush kana. Amen. Urigaiti ngoita guys atisikuita zvefirita pano. Mongoziva guys, you all know that this is my face and you all know that this is my nose, right? So handi kuti ndishati firita tave ku 205 guys zvikatontinetsa. Ina handitozivi ndongane ndangoba yawo pane firita yeyo ndiyazati ndogobisa sei ina handishasivi. Saka tingoenda imberi guys. Hapana yedu asingatizivi munyuwani. Hanzi futa yasikuita but andisi kugona kuibvisa titongoshanda nezviripo nhasi guys. Ngati zviripo handisi tomboziva kuti ndobvisa sei napapi. Tiri ku 223 kunoko. Hai ndosaka ndatifike magrasi. Ndina kukuona yesi Shamiso. Andina kukuona. Hanzi tikangopinda 2015 love caring. Tichazama tiri kupinda. Hanzi 205 kuno. Kuno kutatove pa 232. Kuno ku 235 now. Kuno 235. 248, 251. All right. Maskara seko, guys. Forget about the filter. Amen. Forget about the filter, guys. Hatindei kumudzwe nyaya anditika tine nyaya tinayo panapa. Tatakwenda kutakasvika pa 250. Tine nyaya tinayo pano nhasi yatafambira yatunganza pano anditika pane imwe nyaya iyi. But guys, let me say I don't understand how you guys operate. Ndaiposta nyaya iyi pamarusi andika iri pamarusi nyaya iyi yemukadzi ari kunyatsoziva kuti akaudzwa naGabi kuti wabigwa mwana handika akanzi mwana wako afa akatombonetsa muhospital handiti
achiti mwana wangu svikadzi akatovharirwa murumu yangari yake ega, but iye ari kutaura takaona vanhu vakapfeka hembe dzemamuslim dzedzia dzeblack vanenge vakasiya hanzi sai light iring light riripo iri vakapfeka vanenge vakasiya mhino chete vaiva 2 murume nemukadzi. Handimaona hanzi ndakutobuda akatipwa nagadhi kuti mwana wako abiwa, handiti haana kufa, but ndakumuti nyaya yakadai inonetsa. You can't write sahide nyaya yakadai. Nai guys kana ndimiwo, you can't hide nyaya yakadaro yekubiwa kwemwana sahide. Unotombori neclue, utombori nelidi chiro gadhi guys wakabigwa mwana ungamuprotecta here, guide ungamuprotecta here guys eatombokutipa kana handimazviona kana handaimbomprotecta nyaya inotoifambira kusvika mwana abuda kuti mwana akaenda kupi. Chiuya nenyaya tione kuita noise nayo, utaona nyaya kusi zvairi totangira ipapo todzokera kuchipatara. Handimaona tototangira kuchipatara ikoko kuti tiri kuda mwana, tinayo information zvakaitika pamwana. Kwai zvinonetsa zvehama chichi. Nami guys, are you for real? Are you for real? Mwana chokodzoti atori mupenya kutocheketwa somewhere else woti kwanzi hama dzinokupei, hama dzinokubatsira papi? Zvafanana nanditwai ndipostirewo haidi, ndipostirewo nyaya yangu vedu weka zvakandiomera kuno kundafa nenzara ndakana pekutangira handiti, asi mundite haidi pachariti. Munhu ari kuda kubatsirwa ari honest pachokwadi cheko anogona toya nefesi yakapa. Ndakaenda kuTikTok musi 25 ndibva ndambotegera kuita zvilayi zvangu kuTikTok mbijana. Ndobva ndapinda paTikTok pakauya umwe mwana akatanga pinda neghost akati sisimetera chokwadi kamida ndiri panguva yakaoma izvozvi handitozivi kuti vana ndivati kudina nguva ti by kutenda pane zvichaitika. Ndikati iwe kausoda kutambisira nguva panapa wauya uri ghost, zvikanzi ndokumbira kuti ndinopfeka account kunotukanwa, saka nei ndichipfeka ghost but mira ndodzoka neaccount yangu. Akaenda akanodzoka neaccount yake akaburisa mumba make tiri kuTikTok uko akati ndomumba mangu. Immediately ndichiona vana zvechokwadi and everything nesituation musi 25 ndizvamwe vaitobika kuma 11:10 vanhu vaitobika vanhu vaitodini. Ndakatoona kuti situation yake itori tense. Ndobva ndati alright uya ndikusire e-wallet. Ndakati ndichimisira e-wallet achinoteka chikafu achidzoka akanitumira chikafu zvesho chokwadi cheChristmas 5 kg yake raisi yanga bva kutenga muShoprite, akatenga chicken dzake 2, akatenga zvimayogurt zvevana, akatenga madrinks ekumwa zvaunotinoda ndezvekudyiwa paChristmas, akandikandira nereceipt. Akati simeli mandipa 300 yaya nditenge wona zvandatenga izvi. Hatika akatoita video call kutobika. Handimona unotoyetsokona kuti munhu anga ari panguva yakaoma. Zvino imimi munenge muchitikwanzi ndonyara hama, hauna chikafu, kuda kupuwa chikafu nevanhu, kubatsirwa nevanhu, but ukunya uda kubhadharirwa rent nevanhu, kasi uri kunyara hama. Ko kana uchinyara hama wadi kuti hama dzikupe mari yerent, wadi kuti hama dzikutengere chikafu. Charity hatipostisa haidi, unouya uri mbune nenhamba yako tutokanda ipapo kuti tanda kubatsira mwana ungobata kuko direct. Handi muri kunzwa vasikana saka nyaya yakafanana nekubigwa kwemwana oti hanzi ndonyara hama. Ameno guys kusiyana kwemalevels. Anyway gaitinde kunyaya tiunze munhu wedu because zvakaoma. Hi dear, zviri sei? Zviri bozvangu. Ndakati pamwe chaita kaini. Aiwa kana ndatakudza kuti ndouya wanda ndachida nditanga ndapedza kubika ndizvo kuti step wanda kuhechi chichi saka ndatapedza kubika. Ndikatodyawo nini wacho. Right. Saka chava pa live dear. Toda kuti ufambe nenyaya yako usajambira pamwe. Toda kunyatsokuisa before tadaidza taunza pastor a man of God. Vandori necrusade. Zvacho. Pastor vane crusade iriko musi 31. Iwo vane nyaya dzavo dzose dzakadai pastor vanoita sei kupastor. Saka anyway, tiri pano apa tichiudza nyaya yamafambiro azvakaita zvese. Usavanza, usanyepa. Nokuti ukanyepa pastor vakauya vachaya kutaura chokwadi. Pana papa diaries unogona kungopandukirwa nenyaya. Saka taura nyaya yako sezvairi. Handika hapana munhu anokujaja pano. We don't judge. We listen, we don't judge. Ande. All right. All right. Sasa litatoa pa live. Tiri pa live. All right. Taura takatere. All right. So, inini ndakasangana na pastor wa 2018. Takasangana navo 2018. Takadanana kwe almost 1 year. Tadanana kwe almost 1 year. Ini ndakabva kuZimbabwe.
ndikaenda kwandikaenda ndikavasiya variko. So ndavasiya variko takaramba tichingodanana for gore iroro. So one day when I was scrolling through Instagram, ndakatanga kuona messages avaitextana nomumwe musikana wayo also lives kuZimbabwe. Saka ari kuZimbabwe ikoko vaitoitana sweetheart chichi ipapo. Ndopandikamundaina ndikanomubvunza ndikati ko inini uyu musikana wayo ndeupi, muri kudanana neni and then muri kudanana futi nemusikana wayo? Akaramba akati musikana wayo handitombomuziva. Ndopandikaenda kune musikana wayo kuinbox kwake kuInstagram ndikati ndikumbotaura newe. Ndobva atanga kutaura neni. Ndobva anditi kwewe ndiwani? Ndikati ini ndini musikana waPastor. Zvikanzi musikana waPastor unonyatsoziva here? Ndikati zvikanzi neniwo futi ndiri musikana waPastor. Ndikati okay, saka iwo zvauri musikana waPastor avava vakakuudza iwo here nezvangu? Zvikanzi no, havana kunotombondudza nezvavo. So inini kwandiri manje zvavanga yakaita vanga vakanyepa. Zvikanzi ndiri kuenda kuZimbabwe. Zvikanzi pandiri kuenda kuZimbabwe ndikuenda kunogadzirisa zvinhu zvangu, ndakasiya zvinhu zvangu ikoko. Saka ukaona foni yangu yadziva just know kuti anything chinenge chaitika. So sisinaili vakaenda for 1 week munhu ari offline, handikwanisi kutaura naye, handiite sei. Apa inini handisi kuziva manje kuti munhu ari kutogara nemusikana wayauya for that 1 week. So vapastor vaya vagara for 1 week vakazodzoka, ndobva vadzoka kuSouth Africa. Vadzoka kuSouth Africa the day rangotori pabhodha ndomusi wakatanga kundifonera. Ndopandakati kuinini mamuripi for 1 week yese? Zvikanzi foni yangu yakazonetsa chichi, so ndakatadza kuti ndikubati. Ndikati alright, it's okay, vandasiyana nawo. Ndakatombobeliever for 3 days. Ndichitotaura naye, tichitoramba titori magood books chichichi. But zvinhu zvaingoramba zvichingondinetsa. Ndopandikafonera musikana wayo. Musikana wayo ndamufonera ndopakavhandudza zvikanzi anga achitogara kumba kwedu. Achigara kumba kwedu kudaro ndakatomuchengeta for this 1 week. Ende ndikutoshamsika kuti anodanana newe futi. Akabva atiisa paconference. Ndobva musikana atanga kubvunza kuti ko musikana uyu unomuziva here? Zvikanzi ni ndinomuziva, angangori magepa aya ekuti hapana kwanga tichienda chichi. Musikana uyu atanga kuita hasha zvikanzi une chihuri chauri nacho, how can you do this chichi achinetsana pafoni paipai. Ini ndobva ndaita hasha ndikabva ndaenda kumabhishopu vake. Ndaenda kumabhishopu vake ndobva ndavatsanangurira nyaya yese ndikati muri kuona munhu iko anopedzera time yangu. And then anemwe musikana wacho anodanana naye achingoninyepera chichichi. Bhishopu aya ndobva watoenda kwaari vakamuti ndokumbirawo kuti zvoni urambe vasikana vese vari 2. Ukamaramba vese vari 2 then you move on, ofamba wakachena. And then zvesho ndakaramba naye vandasiyana naye. Kama 2021 2022 ndengo zviro zvoti mune mango mafriends aingotaurawo here and there, hai chete zvogumira ipapo. So 2024 gore rinori ndopandaka ndiye akatanga kunditsvaga, hai ndikati ndiri right. Zvanzi ndokumbira kuti ndiregererewo pane zvidzo zvatikaita mashure, ndamunhu ari bo ndachinja everything. Ndopandakamuti okay, it's fine, kana uri munhu achinja, okay, let's retry the relationship. Zvikanzi all right. Apa inini tisinele handisi kuziva kuti munhu pa4 years this angakatoita move on. Akaenda akanoita mwana namai vemusikana, anoita mwana namai vemusikana, vadzoka anogara nawo namai vemusikana. Akaita mwana musikana nomumwe musikana. Aita mwana musikana nomumwe musikana anomuroora, avangonopisa madamages ikoko. Iye aramba ari kuSouth Africa. Akazodzokorota futi, vanodzokorota vanoita mwana nemusikana wayo, mwana wechi2 ana kuroora futi. Musikana yakaita mwana ari pamba, aita mwana ari pamba ndobvamusiya. So inini manje when I come into his life haana kana kutaura chino. Ndakamubvunza ndikati ndokumbirawo kuziva kuti zvoni are you seeing someone, because inini I'm not seeing anyone. Zvikanzi no, hapana munhu kana ndiri kudanana naye. Ndikati okay, it's fine. Sismali zvatakaita takasvika pakurara tese. Ndikaenda kuZimbabwe. Ndasvika kuZimbabwe zvandaita after 1 month period yangu haina kuuya. Saka makarara nese kupi kuSouth Africa? Kumba kwake hauna kuenda kumba kwake? Handina kuenda kumba kwake because iye anogara nevabereki. So pakugara nevabereki hazviiti kuti titsangane naye kumba kwevabereki because anogara nababa namai vake. Saka kuti tinosangana ikoko kona saka makanokwirirwa kupi? Paself catering. Makaenda kupi? Airbnb? PaBnB. Okay. Tufunga musi wewe makasangana hakuna kuvatako, hakuna kudegwa chinowa. After 4 years. Zvakaoma. Ende ichiwe.
Sasa tiriko kuya ine ndiri kutoti kandadzokera nemunhu wangu kare ndatopinda kandibheka apo bemfundisi ndakutozviona ndikati zvinhu zviri kutofaya panapa titori right ndakutopromiswa paya ndo ndine maplans akadai so chichi so nezasismeli nditori ikoko ka ndisati ndatomboenda kumba ndakatoti ndatopinda because he is good looking and even nyango pakutaura unonyatsoona kuti aiwa munhu atoripo nyange kana ukamuona ka hautombofungiri kuti ndo zvinhu izvi zvanda zvinenge zvichiitika kubackground handina kana kutombozvifungira what so ndiri ikoko ndakabva ndamuudza ndikati ndatesta pregnancy kunoko and itotaura kuti positive zvikanzi handina kana problem nazvo kana nhumbu iripo handina problem zvakaitika mwana ndewangu I've accepted it ndikanzi saka uri kuita sei ndikati handambodzokera kubasa ndikadzokera kubasa then tozoona kuti tingaite sei pamberi zvikanzi right since maybe from that day kusvika muna November he has always been there anotaura neni taitoronga zvinhu takasvika pakutsvaga munyaya tatsvaga munyaya akatogara nesu pasi agara nesu pasi akatoti zvonzi akati saka you guys muri kufunga kuita zvipi akatoendesa mari itsvagirai kuno kumba kwedu aendesa mari itsvagirai kuno kumba kwedu vatondoza zvanzi ndiri kuda kutsvaga wei yekuti ndiunganize nayo mari ndikaunganidza nayo mari ndoendesa kumba kwenyu mari ndikaendesa mari kumba kwenyu then tochitanga kugara tese ndikatoti pakanaka ka hapana kana chakashata so zvakazondinetsa manje muna December munhu akadzikira communication haachafoni mafoni munhu aimbofona kana ka5 kana ka6 pazuva achisenda messages and everything mavideo call zvese tichiita vana ivavo vekumba kwake nemukadzi yena ngandatona attachment nawo achitofona nditotaura navo chichi pasina kana kuhanda kana chi ari kumba kwana kudhidhi vake kokoko kuzi munhu nemukadzi uyu ka vanhu vanogara kuZimbabwe saka kuZimbabwe kwakasara mwana 1 iye ane mwana 1 vanogara naye mukomana so ndaitoona ngezvinhu zvese zviri pachena ende zvinhu zvese zvakajeka saka namai vevana kuzi namai vemwana uzobve vakarambana mai vemana vakarambana kuzi vakangoitenga vaita ndikati kurambana sisimeli ndinganyepi because kwandiri nini ndakangonzi taita separation saka paseparation apa akangoti ini ndatora mwana mukomana and then mai vemusikana mai ava zvikanzi vasarwa nemwana musikana ndikangoti fine so pamamanzi ese aya sisimeli panga kune mwana ndaitotaura nemwana achitoita mavideo calls and everything zvese zvitori right apo ini nemanje ndanga ndatomuchenesa kakumba ndichitowasimbisa kuti munhu ari kuuya munhu ari kutoya nemari ari kugadzirira zvese vakatondibvunza vakati ko nauye nhumbu ari supportive here ndikati very achitotaura zvese zvokuti ndichakubatsira ndichaita sei because he was in my life achiita everything and all saka pandikangoona communication yadzikira ipapo ndopa ndakatanga kumubvunza kuti pane chiri kunetsa here zvikanzi pane zviri kunetsa like ndine stress yakawanda stress yandinayo ndeyekuti mafinances pane zvandinoita mari haisi kunyatsobatana so mari kusabatana kwairi kuita zviri kundinetsa kuti ndichaita sei mai bana uko iwewo nemwana ari murodhi ende zvichada zvinhu soko ndiri kushuwa kuti ndichaita sei ndopandikanda chete ndozvese zvese zvingadaro so sisinali zvakaenderera kuti ndinyatsoona kuti no pane zvinhu zviri kuitika kubackground zvatiri kuziva so ndakabva ndatrai kutsvaga nhamba yamai vavo vebhebi mama vai ndatsvaga nhamba yabhebi mama vai ndakavafonera mai vai ndobva vatotangotondidzoti makanzi kunzi tiri paseparation ndikati ndakanzi kunzi muri paseparation hamusi pamwe chete zvikanzi makanyeperwa nababa ava vanototaura neni izvo zvezvo vatori neplans yekuti ndiuye nevana kuchristmas kweiwe pawaita video call uchitaura nemwana kuna mai ava vanga vari kupi South Africa kasismeli mai vanogara kuZimbabwe handiti wati wangoita attachment nevana vese achiita mavideo call kumwana musikana akasara namai kuZimbabwe uchiita saka waita video call ari kupi mwana uyu ivo vanga vari kupi mai apa manje apa ndaingotaura nemwana mukomana uyu musikana wayo ndasingataure naye because musikana wayo aigara so normally what to do ndezvekuti munyaya wedu anga akagara nesu pasi akatoti iwewe sinzi uona munhu wako ane vana zvaane vana kudaroka chese chaanoronga anofanira kuuya kwauri achikuudza ende ndo zvaaitoita sisimeli kana even vana vakanzi vaenda kucreshi zvazvya kana kuti vaenda whatever zvinenge zvaitika kuchikoro aitondiudza kuti ndabhadharira mwana wechikoro zvakati
mwana azoenda kutrip like nditori muupenyu hwake yari muupenyu hwangu. Iwe chotumirawo mari. Saka kamwana kamukomana akakanga nako manje aka ndaitotaura nako kamwana keke kopepa video call chichi zvese asi tonziita mama ukazi ndapinda ndikuti ndapinda kakaya. So now manje after everything ndaona kuti communication yakadzikira and all ndataura namai vaye kavandudzwa kuti you guys maybe muri kunzima separation yapera ndiri kutogadzirira kuenda ikoko nemwana kuChristmas. Ndikati kune munoenda kuChristmas muri ani? Ndikanzi ndoenda kuChristmas ndiri mudzimai wacho. Ndikati saka imimi muri kundudzwa kuti pandaitaura nemasisters ake vachitondisimbisa vachitondudzwa kuti hamuzi pamwe chete vainyepa futi. Ndikanzi nemasisters acho isusu munhu yakatitidzwa kuti isusu taakutambira ende namai vemwana wayo hapana ipo chatongosara ndechekuti tiende kumba kwavo koko tobva tangonova pagupuro then we make it official zvese zvatopera hatsikana. Yeah. So you know sincerely that manje inini ndakangoti kuna mai ndazvinzwa since manje muri kuenda kuChristmas and everything, so ndikumbira kuti muvafonere mukavafonera mavaedha pako mukavaedha pako tonzwa kuti vandoti chi baba ndobva vaedhwa pako baba vaedhwa pako baba vai vakangoenda kune mai vemwana wavo. I'm very sorry pane zvose zvakaitika. You lie. Tondiregerere I'm very sorry pane zvose zvakaitika. Iwocho uripo pafoni paya. Tisipende nantori ipo pa-conference call. Aiwe. Zvawakapfekedzwa bhutsu naiwe majombo chaiwo. Nditaripa pa-conference call kozwa ndikanzi ndokumbira kuti I'm very sorry pane zvese zvatakaita. Ndobva ndangoti it's okay ndozvandakangoedza kungozvisimbisa zvacho zvokuti unongoti what can I zvapera. So ever since that call iyoyo akabva atena sisneli like aitaura nekumba kwedu like vana munyai vamabrothers angu ana sekuru vangu anani akabva akata communication ini ndachakataura nemasister ndikati saka marongei ndobva akabva tangotaura kuti inini zvekuti tichigarisana nezvazvaita izvi zvazvichaiti atatomboenderere mberi zvikakuti saka why makatigarisa muchiendesa mari dzematsvagirai kuno muchitaura kuti mukuronga date and everything kuti zvinhu zvizosvike apa pamainyeperei why maita zvese izvozvozvo. Saka ininiwo hanzvadzi yangu mufundisi went on kunomubvunza kuti inini mufundisi here wechechi ipi and how do you do things like this muri munhu wamwari. Isi nditi tinofanira kudzidza kubva kwamuri. I know we are not saints, I know hatisi ngirozi chichichi, but munhu wamakakanganiswa imwana wemunhu imimi muri kunzwa sei makadi kumudza next from the word go pekutanga kuti inini ka ndakanisa nemunhu wangu but kukunisana kwandikaita nemunhu wangu tinogona kudzokerana munhu aiziva but makanyepa kubva pekutanga kusvika izvezvizvi apa mama kutotsvaga mari yekuti munobvisa mari. Even anadhedhi vacho pandazotanga kutaura nanadhedhi vacho anadhedhi vacho akatoshansika. Vanambobvira varambana vanava vanhu vakarambana upi munhu mwana kuti ndine mwana kuSouth Africa ndosara nehwani ndosara nehwani havanombobvira varambana. Kwewe pamamuri conference call echitupo wakarambwa apa wakaudza here mai guru kuti ndine nhumbu. Wakavaudza pa-conference call kai nekupedzisira pawarambwa apa vakati chii? Vakati shamsika vakati handiwe saka manga muchikei like munozositinoili zvanga achida kuita ka iye angachitokuti anga nemaplans ekuti alright aitosheka pakutobvisa mari kumba kwedu and everything ovhazongowazivisa mai avo kuza vagare veseka ovhazongowazivisa kuti ndo zvaitika. Saka inini manje ndini ndakatobharisa kuzi ndakakasikidza kufumura zvese kuzi ndakaenda kunotaura navo kuzi akatozoya kwandibva nditi you messed up everything wasafanira kudaro nandine maplans anga tinawo. Ko saka uri kureva kuti iye chechi yavo inobvumidza vakadzi ndaona sekuti chechi iPentecostal handiona saka aizoita vakadzi tu sei chechi vachizodii ndimufundisi kamunhu vachizodii saka paizofamba sei handifungi kuti anga ane maplans ekuroora kola kuti unobvisa tsvagirai kuti kwanga kuri kubhirivhisa wangu kuroora sekuti manga usingarogwi asi kuti pawakatozotaura akabva atozowana way out manje yekuti kusiyanayo aitokutsvagira plan
adla mari yako akwana akuchitsvaga weye kukusiya manje nayo. Saka pawakati unotaura zvese manje akabva awana scapegoat. Hey. Apa iwe unogona kuparidza here? Sipeli. Ndinato. Hey. Unoparidzawo? Ndizvona kutopfekesa maifundisi kakutozviona watomira negogo nehiri kwedu kumapendekosta uri kumberi uri kumaifundisi kuya. Anyway. Zvakaoma. Saka izvozvi mimba yacho yakura zvakadini naimnin'ina? Zvine 5 months. Yakura. Saka haasi kutaura newe zvachose. Anotaura neni munozoti like maybe pandazo kuconduct inawo yekuti right now akutotaura nhau dzema-DNA test like nyaya yatotena. Kuti mwana asi wangu. Wow. Ende ichokwadi guys, unenge wakutozvina kuti uri maimufundisi. Imi guys, usakanga munenge wabvisigwa tsvakirai kunoka guys. Unenge tsvakirai kwaisigwa tsvakirai kuno murongwa uchirongwa kunzi vanokudingirika. Pamwe izvozvi akada kutidza chokwadi akatotenga mahiri. Mai mwana ane maheels akatenga, anotori nemaoutfit echimaimufundisi anenge achito wanga usina nochinjana chano wakuona zvana maimufundisi vanenge vachienda nemafashoni kumberi ari kumazano. Mutaura chokwadi. Wanga usatoerwa kutonyatsiona namaimufundisi ndave muchechi. Ndichakataridza kuti maimufundisi vanopfeka so. Unangotozvona uriko guys kupimputuku wakapfeka heel mwana uchitambigwa une Brazilian akasvika uku uchitonzi maimufundisi vane swag. Unenge wakutozvona nevarume negara vakuna guys. And baba vanoparidza like unonatinatoti umoro deshuwa anoparidza achiita saka unenge wakutozvonera kuti akawana chintu penangu. Kondiani kwatenga pasta shoni kwaipese panote kwauya pasta shoni kwaipese panomitsa munhu ndindotegwa kona ini ndiani kwatenga pasta shoni ode musadaro musadera apetenga pasta jia mweriwe musadaro weriwe right rega titrai kuedha ndicho havana kubloga saka ndoda kutrai kuvaedha pakoli yauri apa handiti unoona. Zvakaoma. Asi ndanakigwa. Wangotozviona wari maimufundisi chaiko chaiko. Umwe munhu ane munyama wokungoramba achingorohwa chekuserina namufundisi ndishoreini. Shoreini akarohwa izvozvi futi pepa 2 nawamwe mufundisi. Vakamupama futi vamwe pasta futi zvevechi2 akambouya nevamwe akavaisa pano akapamiwa nevamwe futi izvozvi. Zvinhu zvacho. I hope anopinda. Saka watomufonera toda ini? Aiwa, anouya. Handibata mana kuhamuna mupaedzapo. No, handina kumuningira kumupaedzapo. Ndangoti makadiko munhu wamwari sika siripo makadiko munhu bva tovasiya wakadaro. Sho kana medhemu varipo. Kana medhemu varipo manje havawi zvokumhanya. Ukaona pane namba. Anti vanga vakauya kuholiday. Ndiri kuvaona. Haasi kupinda wena. Rega ndidrop nditrai kumufonera iye ndozokuedha. Alright.
Hi, Freedom. I'm going to call you. I hope my good was for life. Thank you, Rudo. Yeah, Pastor phone never is kutopinda. I say. The text and a message to on. Phone ya Pastor is kutopinda ninga to dzimwe. Kutorinda kuchechi. Shogona kuti vari kuona is very possible. Kuti vari kuona live. It's very possible. Very possible. Kuseri nyaya Tanzania. Kupi wazanai? WhatsApp. Right. Baba vanofa kunge vari kuona live ava. Ava baba. Because even madaviri andeta panda vamurisa kuti zati vanondiziva. Vadaira semunhu anyatsa kutoziva kutotaura nani. Right. Hello. Hello, Sis Nelly. Right. Phone yava ichatopindi iri ngoti calling haisi kutomboti ringing. Avaiti zvisocial media here. Social media. Social media. Saka vazviziva. It could be kuti vatoona live. Uya kuWhatsApp mwana wako mambo kuWhatsApp kana uri kuSA ndikupe ufone direct line. Love you too, Freedom. Thank you. Ndozvitoitika vaona live. Because vapindura vanditaka vandipindura zati munhu anonyatsoziva ndatomubvunza kuti ndiani. So it could be kuti vatoona live right now vatodzima but pastor dzima live manje nokuti muchaposta tatoda kunzwa side renyu musati expose mapostiwa hani maona saka manje mukadzima kana sita renyu vanabva satatombotaura mukadzi ukaona mukadzima foni makuzo ko medem vari kupi hatina namba yamedem tifonere medem because pastor vari weunoni pastor ava vasi vakamboya kuinbox kwangu here ava vanhu vakambonzwa imwe mukadzi mirationi mirai mirationi. Oh, I'm putting the direct call. All right. Mira. All right. Okay, ndapa we are kuwafonera direct. We are kuwafonera straight to ndamupa. All right. No, pane munhu andapa number tafoni atane direct ane mari kufona direct. Saka kuwafonera direct but the direct number ikoko. Takamirira response yake tinzwe. Iwe naso nambotara nawo. Aiwa nasanga kutara nawo. Ko mukadzi wacho wakagumotara naye rini? Mukadzi wacho ndanidzeinda kumotara na akatondibvunza akati saka muri kuenda kunosungirwa rini ende mari rekurorwa ekodini. Hey. Kona mukati kutogona kutaura naye. Neno manje zvinoita takuisa munhu mumaproblems handizivi chimbofungayo nazvo.
Totonzwa kuti akaroorwa iko kuti haana kuroorwa mukadzi uyu. Bishop, ende vandozviti Bishop. Ayo guys, asati ndabudisa zita kana vazoramba ndo pandichazobudisa zita. Zvaizvozvi zita ravo tichiri takaribata. Asati tabudisa tichiri takaribata. Tikada kubudisa zita right now. Panogona kuzobuda vakadzi vakawanda because zita pakupesa tichazongoribudisa still. Because pamwe pandorioni vari mucomment section vakatonyengwawo. Hazvire kuti kutanga munhu hazviiti. Hakusi kutanga. Apa iye ndisamdudu sei? Baba. Saka vanogara kuMiddelburg ndoko vanogara. Vanogara kuMiddelburg ko. Hey. Kwanzi ndiri ndagundo kutuka mkandifonera. But chikuti chida kuti chihwisise, unongotuka kwase tichida kuhwisisazve. Tichida kuhwisisazve kana ukatituka ko is up to you. Zviri kwauri. Regai munhu ari kufona afone toni. Pamwe ari kunamata wakadzima foni. Alright, iripo. Hands is going to voicemail. Saka vakadzima phone. Saka pane munhu avaudza sisi kuti pane munhu ari live. Hands is ringing once and then straight to voicemail. Alright, saka nyaya iripo pastor venyu ava. Ai ameno. Prophet havasi kubatika tichazombovatsvaga tinzwe side of the story ravo. Zvaizvozvi tongoda hedu kuti vanhu vanyatso kungoziva, hatichanyatso kuvaposta hedu. Tongoda so noti chavatsvaga. Toda kuva side ravo. Saka chatongovatsvaga. Hanimaona. Saka iko zvine zvatingatange nekuposta tisati tavanzwa side of the story ravo. Saka prophet ndivava. Animukona prophet ndivava. Kana waka believe iskwawo please come forward. Animona. Kana waka believe iskwawo come forward. Kunzori ne crusade up. Mautika vakandira mangwana ku crusade kwato zvadhakwa. Animona. Ayo pana vakandofoniwa nema bishop akawanda manje. Panofoliwa na bishop zvikuru sei mabishop ezviserera. Anotofolowa because anozati wandete kuda ngofuma tiri koko. Animaona. Handisi nyasita sai guys kumono tamba asi kuchechi kwenyere. Hanzi nachengeta ichi, hanzi maiguru chi. Hanzi inini maiguru vakandinzwisisa zvavo. She walked the journey with me, pastor vandikandira pasi papers. Ndichengete uyaputaura. Chengete wangamitsikana pastor here. Wangamitsikana pastor mawedzi asikupereka. Alright. Mawedzi akanzi purpose driven family. Ndofunga ndostare church. Purpose driven family. Present Saturday service. Saturday service. Na toitwa kai. Kubva na 4 kusvika na kubva na 2 kusvika na 5. Andika ndobvapaiswa nhamba. Church inonzi purpose driven family. Inonzi kudiko life faith life church. Muti sarani ndeipa. Faith life church here kana kuti purpose driven purpose driven family. Ameno. Church inonzi kudiko. Inonzi purpose driven family. Vanonzi pastor Mutava. Pastor Mutava. Vanonzi Bishop Mutava. Actually Bishop Mutava kwete pastor. Bishop Mutava. Iyo church ndiyo inonzi purpose driven family. Pane ati ane imwe namba yavo. Tipe ku WhatsApp. Vane 2 namba. Kwa utauri kuti munhu akwane manamba maviri. Vafanire kwa utauri kuti ane manamba 2. Chitipewo namba guys, tikandai kuningi. Tikandirewo ku WhatsApp kuti tione kwaya vazikama. Ndazvoda paposha kwanovaziva apa. Chikandai guys namba tione ku WhatsApp kuti tione kuvabata nemwe namba yacho. Zvakaoma. Papisho paya. Asi munhu waMwari guys, munhu waMwari une ma feelings wo muti anodi asikana. Muti anechasei. Munhu waMwari anengatoriwo na ma feelings. Andomboona usirake rotombo ndere nyama kazi so guys. Ndere nyama rotomboona vasikana vakadai amen. Rotomboona zvakasiyana nezvekumbauko. Munhu wenyama. Munhu wenyama Bishop. Tipei namba chetione guys. Tipei namba. Isai namba chon Bishop Mutava. Zvakaoma.
Saka vanotoona matauro vachipora. Hautona kuona mavideo avo vari muchechi? Vanoparidza vanotombokokowo kuenda kumachechi evamwe. Nhai Jesu wangu. Ava vanotoshanda nevanhu vanotozivikanwa mazita acho handingatogokwanisa kumataura but ngatingodzirai nevava for now. Nhai Jesu. Hey, ai regai timbomira kuvaposta tiwo kuti vanoti kudii. Regai timbomira. Zvakaoma. Kana uchitonzwa chena nevamwe mapasta vachitomboenda wedu weka. Pastor Bishop muri munhu wenyama chingobudikirai mungondifonera izvozvi. Muri munhu wenyama to we understand. We understand kuti muziso renyu rinombopota richimbopfachukirawo kuche kweziso. Mboni yenyu inombobudikira kuche kweziso yomboonawo zvimwe. Chiuyai titaure forward munhu une nhumbu pano 5 months. Yadosadigwa ne 4 months kuti ichikwana. Achizvara mwana. DNA rawo rotaura dovewo drama ramakutotiudzai. Uyai muapologize munhu waMwari. Muite zvinhu right. Kola kutanga sikaziva about the wife. Vanga vakadanana asati atombo asina kana. Kola kaenda kune nyika yakainda. Ava vakasara vari kuZimbabwe vakazoenda muSouth Africa. Handi vakazomutsvaga vakuti ngatidzokerani. Akatouya Kola vakatonobhuka. Hanimona pakubhuka vhikire vakapedza vachinakirana iri vana vachisa makodhomu apa. Ndo pavakadini pakabva vatoita chi vaita bho. Saka zvino ndobva kwazobudikira kuti kune mukadzi ariko nevana vaviri. Saka kuti zvino zvipasta manje uyu akabva anoudza mudzimai wachona kuti anobvunza akati kuti ko imi ndimani nokuti munhu uyu akatobvisa dzikirai kuno kumba kwedu. Ava vakati ndiri mukadzi wacho ini. Ndiri mukadzi wacho. Saka ndo pakachanganya. Saka vakazosanganisa pa 3 way call vese mukadzi pastor naiye yubva vasangana pa 3 way call. Pastor wakutoapologize kumukadzi wavo kuti sorry vedu wene zvakaitika zvose sorry. Kwakuti wewe waudza mukadzi wangu saka hazvichaiti. Kuchiramba chikontinue. No plus futi unofa kwaichi hazvichaiti tirambe chikontinue. Saka ndofa kuti ndinoita ma DNA because handichabelieve kuti mwana uyu ndewangu. Uya chenge togozofona, mira gozofona. Guys, tipeka namba, vakutwane namba, tipei namba tichituone. Arikutane dzimwe namba, tipei dzimwe namba tione. Obviously vangamboiti number 1. Igevai. Ende nozoti zvisinelika. Mufundisa vanhu tombo pakuti nemukadzi chichiri kupangwa because isusu taitorongo pedu nekuside kuti dautonorora taita so but communication payakangokata keti ndopadakatanga kutakura zvinhu inini kuti no there's something chiri kuitika otherwise taitosvika December January oita zvaanoita pamwe aida kuti tabarika ndizii. Yeah. Pana ari kuvatega kuti Bet Bishop Muta wavaona here Carol. Uri kuvatega wavaona here? Pana ari kuvatega. Pa Bishop Muta. Regaitoni pamwe wavaona. Miraitoni. Asati wana namba yacho ndati kuitsvaga. Guys, kana ari kutsane namba tipeika. Kwaanogara akuzive nokuti pavakasvika akaenda kunoita vhiki ari muhotera akabhadhira muhotera ndiani naikola ndivo vakabhadhira. Saka pavangaona vokuhotera vangasanomboendi kumba maitongosvika muri mose kubva kuseni kusvika riviri. Ndina kana kutomena navo kumba sisineli because vane mashops akuMiddleburg ikoko saka vanongoshandira padhuze nepapapo saka vakangotsvaga muarea imomo vakati ati kumba vaitofona kakuna mama vavona nadhedhi vavo kuti aiwa ndiri right. Okay. I think regai tisore manamba ari paposta aya. Timbofona iwayo. Mirai. I think zvingatoita. Right. Right. Ndandisina kutasa pane manamba apa. Mirai ndipe uyu ari kufona afona uyu. Pane manamba 2 aripo apa. Yava inotangana chiigara zviya. Yava inotangana china na 061 andi. Kwanzi first name yake inonzi Linus here. Aiwa, first name ya Nos, avasi. Okay. Hanzas.
but mukaita chinhu muchiwirirana ka woenda kunonyepa kuhama dzangu iwo wakuona manje kuti inini ndaziva nezvemukadzi wako ndoko wakutanga kuuya kuda kundinasirira nyaya ndozvazoita plus kutofumukudzi sori mukadzi wangu iwo uripo nazvavaona. Okay, so the H2 yacho number you inoda kuinvite kwa WhatsApp. H2 iyo. But again we have phone direct to one. Asisera ke cheche unoziva iwe cheche iro. Oh, notongo nonyebe kwa futi zitaka pa mwiro lino sidostara. Aiwa. Okay. Manonzi Bishop Mutava. Confess name ya wanzani. Pane muna isa mcomment ndivo. Pane some comments achitani. Ati wanzani. Pane muna isa comment sections zinelita isa na comment is comment manje. Okay. Tell me guys, wananyona master muri papi kwenu. Manje ndichagoona. Lainosi ndiyo kutaura. Aiwa. Saka imende ipi ni mwe study ipi. Na even tipeo star siri Lainosi ranyo gwaumu. Unekwa kwenda huko. Star siri Lainosi ranyo gwaumu guys nderipi. Kai pane sala kando. Vanonza chikutudza zveve vanonzani. Vanonzani dia? Semi Mtava. Okay. Anonzi Semi Mtava. Semi Mtava. Saka uyano vasiva. Machingambi ghost asiwe ere ghost rakwe. Aiwa, ndite zvima ghost ni sisinedi. Anzi Semi Mtava, Semi Mtava. Semi Mtava ere Semi Mtava meni. Semi Mtava. Vegweru, chaivo, ndivo vegweru. Saka ndiyo gweru ndo kwedi unondiregera chita mwana umba kwangu live iwe. Ndiyo gweru? Kuna hizi dai. Kuna ya njadzi Semi maita sei. Vari pa live guys. Kwanzi this one is ringing but no answer. I tried twice. Vari pa live. Vari pano. Hanzi iri kuringa twice. Iwe yacho ringa, atofona ka 2 iri kuringa but it's not being answered. It's not answered. But iri kutoringa. Kureva kuti he's watching. All right, munhu waMwari. Homeboy, Omi Semi Mtava. Zvanda kuita Omi Semi Mtava. It seems as if muri kuona life muri pano. Ndochiko kanda angu. Anditi vane account yavo ka ine zita ravo but right now yaka deactivate kwa. I think at only time ya deactivate kwa vachiziva kuti anything could happen. All right. Saka kuningikiri kutakuchi posta Bishop Semi aisi mosha yangu ndingori pabasa. I'm just as fair as that like that. Saka ndakuchingo posta Semi pa Bishop Semi imi mozeta zvakanaka nemukadzi uyu because crusade zvinoyo ndandati muye kuserika tichingotaura nyaya yacho nanangofona zvenyapa tisina kukanda maposta ayo vanhu vakuonei kuti mutaure nyaya yenyu nemusikana wenyu uyu zvakanaka naka pane mwana kaapa. Saka imi muri kuona you live makazoti si phone dzenyu hamchi imwe yacho imwe inozikama madzima yasingazivi mama muchadairi hanzi Eddie Praise. All right, ari kupiwa mugeli wangu Praise ndio kumba kwangu ndio mugeli wangu ari kupi Praise kutina seko Praise, where are you? I want to aid you. Kwanze Linos ndo starawo Linos iro rakora kudouzwa iri kwaendere kunyepa ndere pasi pemuti ari kupiko ndikikiri womuge wangu uyu Praise kwanza kanodza kubumburi uyanetso muziva zvari homi wangu naiwe kuma chako chako kumukopa pamukopa wana apo naimi ko zviri kupamba sei ko vanhu kubumburi kumukopa wanu ko naye asikana
kwana makandau muzvita seiko esiomi Simeli muri sei? sekwewe ndiwomaziva muno kumaraini zvaiwe koiweka iwe zvakaoma kuiwo munonga sei Bekutanga kuti munhu uyu anonzi Linus ndomuzivisa akadzidza kubumburu 1995 iyo ndakadzidza naye same class izvo zvanogara mheno kunonzi kuMildenberg anoita zvekuimba ane chipo chisikaiti asi zita rake akachinja akanonyora akazviti Linus mukaenda izvozvo mukanosecha anonzi Linus Menj hana kunyora zita rake ina MA yakati Linus ndobva zoti MA NJ EY something like that mobva mamuona ipapo sa iwe muroora ungosukuzota nonzi Linus ndiro zita rake ko iwe wakadana naye gore ripi asinoti munhu ndo adiwa 1995 haasi uyu muhombe zvekuita makore mangani 36 munhu ane wa 1995 ane makore mangani kona guys kunokuti munhu ari kuona picha kuti ndomuziva kai uri kuti haasi ane 29 ko mudiki utombe uyu kukana wakanyembegwa nde 36 maybe because ngomidzoka bhela dzoka womidzoka tione because ndochungudza because nogona kuva wakanyembegwa yekuti nde 36 yes nokuti uya kutakadzana naye semukilasi pabumburwi ari kuti ndakadzana naye anotomuziva right kwanza anoimba here bishop wako anoimba here zvekuimbawo muchechi zvekuti anonoenda kunorekodi aiwa zvokuimba muchechi muchechi anoimba zvekuimba muchechi regatiwe right homi ari kuti anenge asiri iye asi ndiye Linus kuamboramba zita ndiye Linus ye ndakadzana nonyasa kumuzivisa titori mafriends ndaizvo zvimonomutarisa anonzi Linus ndobva ati Menje chaipa Simeli munotomuona Linus ndiye same picture iroro anoita zvekuimba anoimba ane chipo chekuimba zvisingaiti kadzana naye kubva mugrade 1 iye aive mu1A ndiri mu-B iye airamba angori mu-A ndakazodzidza naye ndofunga ndava mu6A 7A ndopatakazosangana aita zvemarimba ndogona kutaga vanhu ndakadzidza nawo pani watanonzi Linus chii ndonyora sei kuti abude MA NJ E something like that momuona kwai Manje something like that Linus Manje no ndiye same person no ndiye maiwe saka muninongo akarwa chekuseri vakumana ndiye ndinomuziva zvisingatoiti nango akatotara nezvangu anogona kutaura history ndofunga aigara kumukoba 7 here inde aigara koba 9 saka Linus ndinomuziva zvokuti be taitodya kana chikafu chaiko kumasports zvese handiudzirwi papikicha pake patori nezvana zviviri izvo kuenda kumapikicha uko pane chisikana chakati kurei ichi tsvuku ichi hai uyu ndiye mira tione pamapikicha ko ndiwa 95 ndati 29 years 1 asikani mukuona here mucomment section kudaimbopationi mirai nimbotora mapikicha timboona taseri kuti somwe hatinyatsokuonaka titori taita munhu asiriye ndakukusendera iwewo muroora tione kuti hasi here
handiye zvake ushu Sister Indiana suit grey. Ushu. Aiwa, kuti Linus Manjei uyu that's the person anga akaiswa paposta. Ndiye akaiswa paposta but muridzi wenyaya hasiriye uye inongoshandiswa nzao yokuzoimba. Saka uyu hasi alright saka iye ndeupiko? Iye ndeuyo kamu wacho akatuka. Saka Linus ari kungoya kuzoimba isusu wedu watiri kutsvaga ndiani suti yebleki. Aiwa kula Linus Manjei ndiye zvechuwa aunakakopa kuyozoimba kudhina yavo iyoyo. Ko uye ndeupi ari pazasi akapfeka bleki nepolo nekero? Iye. Okay, saka munhu atiri kutsvaga vanhu tu vakasiyana isu tiri kutsvaga ushu guys. Tiri kuda ushu. Tiri kuda ushu. Isu watiri kutsvaga ndeushu. Ushu ndiye watiri kuda ushu. Pastor Mutava Bishop Mutava ndo vatiri kuda Bishop Mutava ndo vatiri kuda ava vane blue handiti vane hembe yeblue ava ndivo vanhu tu vakasiyana. Ndiye anonzi Semi ushu. Uyu ndiye anonzi Semi uyu. Sorry zvako Linus mwana wekumusha kwangu. Sorry Linus mwana wekumusha kwangu. Sorry Homi. Sorry Yanga. Isu uyu ushu ndiye watiri kuda ushu. Ndiye we36 aundonikwa kuti wati kurei ndiwe 36 ushu. Ndiye Semi uyu Mandava. Iri. Ushu. Uyu ndiye Semi Mutava ushu. Semi Mutava ushu. Saka Semi Mutava uyu ndiwe gweruwo futi handi. Ha? Vena ndiyadza kumusuma. I think Linus ifanitozivana. Kubva kumba. Cheni kwiri. Kuti zvavana vadiki watihwa pamwe kuda chatovazivi. Ha? Mbuya dzokurisuma. Ha? Kuti vane vogesawo vakuraka hatichavazivi. Handimaona. Zvinovaramba kubuda saka sorry yenyu munhu waMwari totomboposta zvinotodini. Hatina hedu choice. Saka tongokanda picture ravo hwande handiti tombovatsvaga kuti munhu wamwe atokumbira kuti mutibate kuseri kana vasina kuuya then tozongoti nyaya yacho mvuu handitika tokanda. Hanzi Stephen Mutava here oro Semi imi munoziva upi imi muziva Stephen Mutava uyai kuno amundiza kumbochita sei apo kwai anoisi Semi imi muri kuti muri kuziva Stephen Mutava imi Stephen Mutava muziva ndeupi imi wekumukomba 11 chimene kupeji rangu rimwe racho repurpose driven family ikoko munotsvaka rakanzi purpose driven family ndo rimwe peji roro. Alright, rekaiti svikeku auyenikesi right ndaitoni purpose driven church purpose driven church zvino iyo yacho ndeipi manje because dzakawanda apa ndoine 1.2 followers here I think ndiwe aiwa equipping the saints vanenge vasiri ndivo ivavo. Isiwe imwe yachona ine munhu mutara muhombe so ndiyo here Purpose driven family. Yakanzi purpose driven church. Ismail tata nayo mneona pamaposta minawo. Iripo Ismail purpose driven family PDF. Ndaiona
right ndoyatsa kumuona zviri clear vafana ava so uyu ndiye mwana wake ka muchikomana ichi ndiye mwana wakanti ndiye mukadzi wakari kumashure akapfeka chekirimu ndaiona saka mukadzi wacho ndeupi akapfeka jamsuit uyu kana takapfeka chekirimu pamapictures hapana kana mukadzi haposti nyamukana haposti mukadzi anonzi Semi. Happy birthday Semi. Anonzi Semi. Ndi vafana vari kuzvita sei vachikambura bota kudai so vari kukambura bota kudai voenda kumberi kunomira kumberi kwevanhu guys vachiparidza vachikambura bota nyorovhita ko vanopostwa ava vakadzi ava hamusirime aiwa musikana uyu mukadzi uyu ndeuchechi uyu akapfeka dhirezi remavaravara uyu neuyu akapfeka reblesi achida akaposta vake akakudza ndeuchechi ungaziva sei akaposta wake musikana akakudza kuti ndeuchechi ungaziva sei because pasi seems that if bishop vanotori neyesi bishop so avadi kukarisa mafumo pasi bishop right saka zvandisiri kuvara todini shamwari zvandichangoita ndichavakanda ndichika ndovadedza handika ndovadedza then kana ndakavatega chechi yavo iyoyi kana vari vachauya handika then kana vakauya tozotora ndi kudini then I'll call you totangira futi papo because right now tisiri kuvabata kudai hapachatokwanisa kuita kana vakasazobatika zvatisatokana pachitoja tochitozotanga manje tochingovaposta havo kuti vanhu vachingoziva kuti ndozviripo but nanambofunga pati tikakumbira kumukadzi wacho kuti audze baba kuti ane number obvious kuti muri kutsvagwa nyaya iri inoda kuti taugwe nokuti tinozonetsa kuti muonekwe kusocial media pamwe anga achavaudza pamwe anga amene kuti guys munozvana sei pamwe anga achavaudza kuti muri kutsvagwa amen handizivi Ola waiziva kuti pasta vakaroora vaiziva kuti pasta vakaroora seiko ivo vachiramba ende vasakuza nezvazvo plus ndinotaura nehama dzavo dzotondisimbisa kuti aiwa vanhu ava vasitombori pamwe chete first musikana yakadererana vasati varoora bishopa vasati vatombove nemukadzi wacho handi muri kuona vakatoinda varambaniswa nomumwe bishopu vambodhumaniswa nomumwe musikana asiri ushu vakaenda kune imwe nyika vaenda kune imwe nyika bishopu vakatsvaga vakati ngatidzokerani dzichiri single sezvamanzori kwai vanogara navabereki vavo handimaona vakabva vadzokerana saka munhu ane 36 anogara navabereki vake ndaidi vadzokera paipai handimaona uyu akatozoona neinstagram mababy sweetheart mameseji kuti kune munhu ariko akavabvunza vakaramba akazonotsvaga musikana wangu anyorera naye masweetheart aya handika akasvika kuti munhu wangu handimaona but ivo vakazviramba still mistake akaita paakabata painstagram ipapo kuti kune mukadzi wataura naye ipapapo handika mukadzi yakati munhu murume wangu ndopaifanwa kubhilivha mukadzi iyei zvino uyu akananyengeberwa futi avabvunza vakati akunyepa handimaona hatidanani naye ndobva vadzokerana ndokuzonzi chiuya kuno kuafrica ndokushinga kuafrica kuya ndokunobhukigwa hotera ndokunopombiwa manje ndobva azara hani muri kuona ndopakaita era the moment akanzwa mukadzi achimuti ndiri mukadzi wacho dei akabhalisa mabhireki ipapo but munoziva watisi kuzvijustify guys but munoziva vanhu vanenge vave murudo imimi munozviziva zvevanhu vanenge vave murudo izvi tichitaura chokwadi guys munozviziva hanzi is an account anenge anaye but right now haasi kudaira kuti tiri kumuda pafoni Rose
kutozviziva kuti this girl, this lady is there. Ko hama dzedziya dziri kupi naiwe chidzifonere chipedze hama dzeya dzakanga chiti tinomira newe. Tipe phone number dzehama dziya dzakanga chiti hana mukadzi, tipe phone number dzeya. Yeah. Hatisiye mukadzi, tipe phone number dzehama. Hama dzeya dzakanga chibhilivhisa chitaura kuti hana mukadzi vakaramba tatomira kuno, tipe number idzodzo. Tivabvunza kuti torai munhu ushu gadzisai nyaya iyi. And handifungi kuti munhu anogara nevabereki vake, I don't think so. Anotogara nevabereki Sisinele until now. Haatogarega. Anotogara nevabereki kubva ipapo pese paanogara nevabereki. Vabereki vake vanoita nezve kuSouth Africa ikoko. Vanoita nezve vabereki ava. Vabereki vanoshandawo, baba vacho vanoshanda kuEscom, kumamaini one watt, mai vacho havashandi. But iye manje akaendeko kudhara, vangotanga kugara nevabereki vake. Kugara kwaanoita nevabereki. Ino vabereki vakambogara navo here kubva ever since. Jedzi vacho ndotara navo kana izvozvi. Saka tipe nhamba yababa vacho nokuti ndivo vaikuzirira dzoti kune muroora. Tipe nhamba yababa vacho yamudhara. Tipe nhamba yamudhara vaikuzirira dzoti kune muroora kumba. Tipe nhamba yamudhara. Tipe nhamba yamudhara vachigadza nyaya idzi tichiona kuti kuma DNA vavada kuinda vakuinda variyo vari kumberi. Ya. Tipe nhamba dzamudhara. Ini guys kana katondifonera zvemurume wangu nditotaura kuti posta ini zvekwamwari chakwena nditombo protect munhu guys. Papa zvimwe zvese tinoprotecta guys, but when it comes chihure nditokufumura ndirini guys. Ndosaka ndichiti vazisimeni vanopenga ini zvimwe zvese here ndinotokuprotecta ndinoprotecta kana chava chichihure guys. Aiwa girlfriend nditoti mira sha yo posta nekukoko indiposte nekuno posta neikokoko indiposte nekuno. No need to fight shamwari. Posta munhuko indiposte kuno. Simple. Hameno henyu kuti vanhu kusiyana kwevanhu. Amen. Tinotobvondora ini guys. Tinotobvondora. Vanode kufumurwa Sisinele kuzvipenderera. Handizivi. Watisenda tinotipa namba yani. Hama kana kuti yani kikiri. Baba vacho manje Sisinele chikuru zvinotengeta kuisa madhirama muzoone. Chitipa hama. Hama, tipe hama. Right. Hanza Alfred amuna kumanyira pana this issue. Ignoyiwa Alfred ausikuwisisa nyaya yachona. Munhu atojamukirwa, atobva kunzi hazvichatoiti. Handiona. Hazvichatoiti. Andi akatonyadzisiwa pamberi pemukadzi. Andi akatanga kutoignoyiwa apa nhumbi 5 months. Saoni. Oita sei? Apasina dhira, apasina game. Munhu atojamuka kutaura kanzi pose mwana yehasi wangu ina kuma DNA. Mune munhu mukicheneri. Shakira. Ndikwamvura ichibuda. Atojamuka muchinda saka pakujamuka ipapa ndo pakatoipa. Pakaipa guys. Amen. Tipe nhamba dzehama. Tibvunze kuti hama takungoita zvokuti nyaya iyi muri kuziva here. Nda kutongomira satete vako mwanangu. Totongomira satete kuti pane nyaya iripo yakadai saka saka imi ndimagamuchira munhu anditi ndosakundudza kwaita. Saka matipoitwa sei? Ndotomira satete vako shamwari. Nditori tete vako pano nhasi. Tipe nhamba. Ko hama. Ndoita satete kai. Ora tombovhara foni panapa. Tombovhara foni pa live apa. Tombo edha baba. Totaura navo kuseri pasiri pa live. Hazvichaiti chengeti yaane 5 months. Uyu ndiani uyu namba dzanidzi? Ava ndo best friend yavo. Ava. It's almost like a brother. Manje vari kuzimuka. Aiwa, nothing. Chiva Edha. Va Edhi.
uri kuvaedi ari ndivaedi awe tione ndivaedi ndambokuudza kuti mukadzi was the perfect person to conduct because tisati tikuenda kunotukana naye kamukadzi tikuenda kunonzwa mukadzi anenge achitori nenyaya sezvo uyu ati mukadzi anoziva chokwadi mukadzi uyu ndiye akachitipa chokwadi imi mati mukadzi asafonekwe mukadzi ndiye akachitipa chokwadi chisere because anenge achitoziva nyaya iyi kana kuri kuti ati ndakaudzwa zvimwe mukadzi akashidza kuti ndakaudzwa zvakati mukadzi ndiye munhu anga achitonyatsokuziva guys mukadzi ndiye munhu anga achinyatsotoziva nyaya yese sezvairi bhuru havapinda bhuru havapindi aiwa kana pasa bishop ndotobovasona bishop ndinotovasona bishop chero makona ndeichitovatsvaga bishop kana vari vabudirira kusawanikwa nhasi makona vachawanikwa chete kana ndinotovatsvaga bishop mukadzi ndiye munhu angari perfect takambofonera mukadzi aya umwe wedu uyu ukozimbabwe pakauya panapa akapedza masports muri kuzviziva akauya akataura kuti so tikati pese takuataka baba vaya mumwe baba vaya munhu wepano takapedza takubati teki navo tese panapa mukadzi tamufonera kuti kawa chokwadi taudzwa negirlfriend kana muchiri kurangarira nyaya iyi yakaitika mazuva apfuura kana muchiri kurangarira nyaya iyi mazuva apfuura nokuti vese ndi vanhu vepano ka murume girlfriend maiguru vose vanhu vedu vepano flosi vanhu havagara vachitotaura vari vega vari 3 vakadaro iye nemugirlfriend nemukadzi murume negirlfriend vagara vanoita 3-way calls vakadaro uyu anotozana nemukadzi uyu aitotaura nemukadzi habhuru hapana apo kwai Facebook yese kushaya kana mwana sangano here kwai kudiya ndisi kushaya mwana wesangano wekuchechi pakadai vachataura here chero varipo pane anotaura here kuti ndipasita vangu hazvitaukiriki wangu anodzivana kana uyu handiti uya pane nyaya yakuziva unoiziva iwo hatinodzivana nauyu handi magara muchaura namaiguru tikutsvaga chokwadi pano just want the truth uyu munomuziva here saka madhiri ekumba kwenyu anozana nenhumbu kubabe kwenyu vambokudzotiwa kurongei because titsvai kuvabata tisi kuvabata handika because handisi kuda tivaka nesocial media tisina kunzwa the other side ravo ndo zvinongonzwa maiguru simple kana vari mukadzi wacho chaichekoti she will try to protect murume wake ubati mirai ndivape nhamba kana kuti mirai ndivabati simple unless kana ari mukadzi akafanana neni nokuti kana pane nyaya dziri kurebva ndati itopostai mubve manditeka nokuti ndototi ngaapostwa nyaya dziswe chete ini ndototi ngaapostwa nyaya dziswe inini ndo zvandoita kana lese ane akafanana neni asina fanana neni ngaida kuprotecta murume wake saka naaprotecta murume wake handimazvona baba vaya anobva vasongwaitira navo kuseri muningira wangu unza isamaiguru uyu mungasi angatsene naifriend uyu hapana panobhuya chisa shamwari yake pasi pebasi fonera gulesi eda gulesi I mean to say ingova eda bvisa uyu bugati drop out fonere gulesi tiri kuda kuti pastor vaite on up to nhumbu iyi nemusikana ushu handiti akaita kuningirikiri kuafrica vakanomuta 7 days vanaye muAirbnb vachimupombera akapombereka kakazara saka azara akaiko zvinezvi vakuinda kune mukadzi wakuti mukadzi wamusorako handimaona vakuti kwakukuberekere pamberi peuyu vachikuberekere kumukadzi
Hanimona uya kuishamwari chingoona kutamba because iwe wazoudza mukadzi wangu saka hazvichai hapachina plan between me and you ona yekutamba ine futi mwana yeye handingangobvumi inda kuma-DNA. Hamusi kuona kuti hapasi fe here guys, hamusi kuona kuti hapasi fe kana ndimiwo, hamusi kuona kuti hapasi fe apa, hapasi fe zvokwamwari chaiko chaiko. Fona yake inombotanga yadropa izvo kuti ndakachitu right. The guy is some committed. Hello, dear. Ya chieda, madam. Kana vauya madam murege ntaure nawe ni unyarare. Hey, Alisa, of course. Was it nearly right, Italy? Okay, are you sure? Ask me say you go kumrumo. Kana baba wacho ari pano kuti tinoka sadaira iyo. Kana vari pano vandi vatodza sadaira uchafonekwa ndoti ansa. Avana kubloka here medemiwo. I think life iri kusikama zvai. I think life no. Chega ndivafonere ndega ndizokuedha. I think so. Again try kuvafonera ndega. Pasina ushu. Phone yavo itori off. Phone yavo itori off. Madam, I pinned because phone yavo itori off. I pinned phone yavo itori calling. I stopped ringing. It won't calling pamwe kuZimbabwe. It's either vari kuziva nezvelive ino kana kuti because mafoni ari kungoringa ari kungokola haasi kuringa. Mafoni ari kungokola haasi kuringa. Idea no, phone yavo haisi kutopindawo futi. So I'm suspecting kuti nyaya iyi zvelive zviri kuzikanwa. Asi vakutaura newe. Ndiani akataura? Oh, sasa ndivona ari kuno. Avasitaura neni. Mirai. Okay. All right. So I'm suspecting kuti live iri kuzikamwa. Right. Bishop vanonzi Bishop Samuel Mutava. Information yakuuya manje. Bishop vanonzi Bishop Samuel Mutava. Pane munhu ari kuuya neinformation kuseri kwangu because semiranga ratinetsa kariya. Vanonzi Samuel Mutava. Ngaitipiwe information tione. Right. Aiwa call number atipa. Aha, aiwa hadia. Mai guru hanzi vari kuno vakauya. Hanzi vatoudzwa live yenyu iri kuzikanwa. I said it. I said it, guys. I said it. We are putting information chaiyo.
Andiona kwanza hai musafone yenyu kuzvinetsa live yenyu kuti yatozikanwa mai guru vakauya vari kuno. Andiona zviwaka. The life is known iri kusikama vari mumba live mumwe vakudozvitoonawo. Hello Bishop, tichazouya zvedu tatati timbodi titaurirane kuseri panapa zvino maramba mochizouya tiutozongonzwa kuti musikana anoti kudini. Hanzi varipo vakatokadla hanzi varipo vakatokadla vari vese ukoko saka our life they are watching vari kuziva no one will answer your call. Maphones are switched off. Atosenda mamessages uyu munhu ari apa ndiyatondipa zita rekuti vanonzi Samuel Mutava. Ndazvitaura ndikati kana munhu ari mune pasocial media hazvingaiti kuti angatedza ini guys mabhishopu ese vanoganga vanhamba dzangu vanadzo havauyi havo kuzoparticipata kuve but nhamba dzangu vanogara vanadzo because kuti ati musi wanonzi makadini anobva aziva kuti ava mai ava kutoti makadini havangouyi chete vandiziva sei kune chinyaya chiriko kune chimoto. Nhamba dzangu vanenge vanadzo vanenge vanadzo nhamba dzangu vanhu vanadzo nhamba dzangu dzedzirimo munikirikiro. Alright. Saka munhu uyu ari kutaura nati kwanzi vakumbira kuti chimbomirai kuposta titange tanzwa side ravo first. Antimanzwa. Saka alright Bishop takunzwai. Takunzwai. Kandipindure. Alright. Takunzwai Bishop. We will not post. Tombomira side rese kutaura kwamaita. Kwanzi timbomira kuposta. Tinzwe side rani ravo first. But ndozvona chitira kufona paya kuti tiwe side ravo. Kuda varamba kufonera igwa chete pane vanhu. Bishop havangafonere guvati vari kukumbira kuti timbomira kuposta Bishop vauye neside ravo. Handichimaona. Speku. Muri sei Sisimeli? Ndiri right kuri sei. Zvakaoma. Mai guru achona mwana watete wangu asikana. Mai guru mwana wangu. Nima dzako peko. Mai guru mwana wangu Sisimeli. Rega ndikupa information izere. Kwai varipo ipapa neghosti. Kwai varipo ipapa. Varipo Sisimeli. Mudhayarisi futi was part of it. Nai bedu zvireko busy cho muchienda kuziva kuti zvakapira zvakadai. Chiko bulezi. Ndosva ndangoti ndikuudzei ndichakuudzei kuseri kugrupu korega ndikuudzei sarama. Muri kumuziya here uyu? Sisimeli zvimwe hazvitaurwe ndiri palive anozondimaka. Bye bye. Anokumaka nekuziva here musikana? Haanizive but aimbodadawo musikana. Kana wakateerera dhiya waimbodada iwo. Waimbodadira mwana watete vangu iwo chifungoti wakapenga dhiya. Varume ndozvavari shamwari. Waizviita wakapenga shamwariwo wamama. Ndati ndiuya zvaku ndikuudza kuti wakaura. Hatidaro vanangu aiwa. Hatidaro pekusve iwo kana ukati wamama wakukanganisa munhu akane nhumbu akazvitakura ari kutoda kutoti abatsirikwe. Ko akamutinyira papiko akaita seiko? Saka iwo waifunga kuti mai guru vakarambwa here iwo. Kunojuku mai guru vaifona muchikata foni chinzi takasiyana kusiyana kwokupi. Saka mai guru vakagara kuZimbabwe. Vanogara kakuZimbabwe asi muyaizviziva. Waizviziva shamwari. Mati waita zvakanaka waya padhari. Unotegerera seiko zvakadai iwe? Zvakanaka kuti uri unotegerera kama mwana wangu warubvadziwa une nhumbu. Aiwa zvanakira kuti une nhumbu ndangosina nhumbuka ndada kukanda ari manudu chero kumaWhatsApp kuti uziye kuti hazviitwe izvi. Bye. Sazvipambe futi. Aripo zvako ari kuona zvake mukadzi aripo. Nechigosti chemanga futi. Rega ndikuratidzei. Ndangoti uzive zvako kuti hainotambika mwana wamai. Chengeta mwana. Vana vawande shamwari hausiwo wega. Kuna Eunice futi kuUbrook. Achakuuyo achikuudza kuti totambika. Aiwa. Pastor Homi wangu ndiye asingawi. Kuna Eunice futi kuUbrook. Munhu waBishop. Aiwa kana. Bishop kuna Eunice zve. Kuti mukadzi wavo kuchungurudza mwana wangu mudhayarisi. Kuti uyu mwana wangu kuti mudhayarisi wapa nhumbu. Toprofita chero ari homeboy wangu. Ndokushambulisa homeboy. Ngarige unhu wakahochihure. 2025 tuna vafundisi vari clean. Tiri kuda mabishop ari clean. 2025 uyu. Nyesa musoro mabva
kunonyika uko kuyubro moyamwesa musoro maoko ena musoro pevanhu vachina matigwa mumachechu motisekerera zvinhu zvakadaro hatimbosekereri tiwisympathize nemwana wangu mukadzi wacho tosympathiza neuyu yari apa uyu handika vachataura tovati vachauya vose pandozvigadzirisa pano tichavadedza vese mukadzi namaini avo tozvigadzirise mainini kana vaiganza vakumbiro regere tida vana vangu vese asi bhishopu tinemi hamupindi 2025 makatakura bhageji hamupindi 2025 mune svina mubata maoko musoro yevanhu muchiwedzera madhimoni muchinamatirana hatibvumi that we are not going to allow kwa munin'ina wangu kwaiwo waigwa kwavo namai guru seikovo iwowo futi zvakaoma hekola ava vari kutaura ti hama yacho hanzi varipiko vari kusouth africa ikoko mwana wapano vepana vari kusouth africa ikoko okay kwaiwo waizoitavo sei ivo iwe waiutukire ivo zvemukadzi uyu hamiri kwakwe waifuna uchitaura kuti kwai pavaitompa mamuri kunoji maikiri vaitofona iwe uchinhingirira uchikata foni iwe une munhu kuloji which means asi inini zvakaoma iwo anambobvira vatukana namaiguru saka ndemumwe maybe bishop wenyu havatouya guys chero muchiti kwai kudii guys we will stand with these women hanimaona guys tichamira nevakadzi guys bishop must be exposed kuna unisi kuyu bro mai vava vachitaura pafoni tibonzwai mai vapetipe tiwe inzwai ukaplaya iwati zviwizvo inzwai 2017. That's when I fell pregnant. And when I fell pregnant, he was like, okay, let's see, what? And then he decided, he said, let me go, since my business is not going on so well, let me go and tell Mama and see what we can do because we have to come and pay you lobola. So I gave birth in April on the 24th. Yeah, he told me that. He was supposed to come in April, but they failed to come in April on the April holidays. So he said he'll come in August. So in August, on the 11th of August 2019, they came. They paid my bride price. Even the sisters, they were also there. And as I'm talking to you, the sister when she came from SA, they both came to see me. And I'm shocked we are doing this behind my back. No, you know what? I think you shouldn't, I don't know. Don't let the drama out now. Because if you let the drama out now, when? Because as I'm talking to you right now, you are supposed to send money for Zia's passport because the passport will come out in 1 week. I'm supposed to prepare to go to Easy. How can I go to Easy with all this drama? They're making me a fool. mukadzi wacho mukadzi atori pataiti ufunge atori pataiti mukadzi uyu chema mukadzi uyu ari kutonditsanangurira achitonditsanangurira kuti ndo zvato kusangana kwatakaita achitondiudza apa ndanda kutomuudza ndatone nhumbu kare saka ndokuzoona kwatakaita saka yunisiwa uyu bro uyu hamupe mukombenzesheni imomo iwe yunisiwa uyu bro umo iwe yunisiwa uyu bro hamu mucomment section aiwa come on guys bishop ibishu aiwa bishop ibishu guys tingataura zvimwe tingadini uyu kana anga achiziva kuti kune mukadzi this is 100% wrong but bishop ndohonzeri guys ndohonzeri bishop vapedza kunoita nyoro voya vobata misoro yavana vechisangano muchechi come on guys
aiwa uzongoona vamwe vana kuti tawaisi pane zvavanga vanazvo mubvunza kuti kochi chiri kuitika izvo wakapuwa madhimoni vanga guys kune maspirits spirits are transferable guys vanhu vamwari kuti munotsvaka sei these spirits are transferable. You of all people should know that maspirits anotransferiwana mabva kunoita sex nyoro anditi mouya mukadzi ari kuchema ari kunamata ari kumba monosangana nemukadzi. Alright, that is okay. Usiku Saturday night mabva kunohura Sunday night muri kuchirimangana nendimi muchechi handika kuri kuuya vanhu vane serious problems vane trust yavo and faith yavo trust yavo and faith yavo in you handika vamwe vari kutorwara vanenge vane faith kuti ndikanobatwa musoro nabishop ndiri kuporeswa then muri kunobata musoro mabva kunoita nyoro mobata musoro vana vesangano vamwe vana vadiki mobata musoro then mwana iye otosvakumbarira from bed to west matora maspirits eukuku mukauya nawo mukati muchipa makabata musoro muchiisa pamusoro wemunhu muchiisa pamusoro wemunhu kwanzi audio parasetanzi audio ndimai guru vari kuexplainera mainini ava iexplainera musikana ushu kusangana kwavakaita nekubhetsiwa kwavakaita pavakazvara aifa hunge akauya anzi kucape town hospital kwangazvarirako haana kuuya akazouya after ipa pavataura pachanzi akati akutumira mari yepasipoti yemwana wechidiki kuti wechituyu kudhara chinguri takamira no conduct nothing hakuna mari yakatumirwa ndofunga vanga chiri kuzimbabwe ndio vaplayer one audio hanzi I think yes ichechi yatawa business ndo chokwadi but chinogodza nchekuti sangano rinenge risingaziva nesangano havasi kuziva handoti vanotogona toya pachigwanisa vanotogona kuendesa chitori dambuka zvokutodaro pana patotukwa kutonzi mazigure mune godo siyanai napundisi venyu because they are blind, they don't know. Pasocial media patori wesi mapofu akawandisa pasocial media pamapofu wobo vazhinji pasocial media nhasi zvikanzi kunoparariwa ka nenyaya dzevanhu ka vanhu pasocial media vanoparara vachingodhivhenda munhu vanoparara because they are gullible like that, they cannot think out of the box. Antimaona pakati crossover musa 31 izvozvi icrossover yei ndiyei guys, icrossover yei. Kune uyo ari kuchema nenhumbi ne5 months, kuna Eunice ari kuHubro kuzoti kwavamwe asiri kusati vazikanwa vasina kubuda pachena. Icrossover yei. Crossover yei. Come on guys, what are you tinyarare tibinika but makatitsirege vanhu vabigwere gai vabigora iti kuchechiko kwa chinzi kandai tiside mutenge anointing oil muzodini nemhombwe kune vakawanda who are looking forward kuenda kucrossover. That means vese ivo vachati vakazara building iyoyo vachita zvecrossover vese hapana zvavanenge vachita guys. Mweya unenge uchifamba imomo mukapo hausi mweya waMwari. There won't be any spirit of God, because how can a blind man lead another man? Because they will both fall into a pit. Saka munhu ari kuvatungamirira haana kuchena guys. Ari kuenda kucrossover za 31 achino vanhu vese vakaisa trust muna mufundisi muna bishop. Wesi still asi mufundisi asi pastor ndi bishop. Bishop title yeo bishop inorema guys. Pastor tori nani? The title bishop inorema guys. Vanhu vese vakaisa uyu wavo kuna bishop kuti zviri kuendeka, hakuna mweya unenge uchitenderera imomo, munenge muchitenderera maemotions. Vanenge vachichema vachidini na12 vachichemedzwa vachinamata chidini maemotions. Mweya waMwari cheche unenge usimo, munenge mune mweya wechihure unenge uchitenderera imomo. Mangwana moona muchechi mai nhingi odanana baba nhingi muchechi imomo, mangwana nhingi odanana muchechi vari kudanana na muchechi imomo because bishop vakauya nemweya wechihure vakaisa muchechi. Vakaenda vakanyanya mweya wechihure bishop vakauya vakaisa muchechi mweya wechihure. Now muchechi yese yakungodanana muchechi imomo makutoitwa zvechihure. Bishop ndo vanotora mweya vakauya nawo kunze vakaisa muchechi. Bishop kura kuti vakaordainwa shungu from kana uri bishop kura kuti
vakanga maybe vakabva kune imwe church kwavanga vari pastor, and then he opened his own branch. Saka kana wavhura branch ravo iroro vava bishop ari kunyika iri kure ndanga ari padhuze tatsvagira vaDr. Jobek vakuperekedza crossover komusi 31 iwoyo. But imagine neugalebu kune vanhu kana maka muchizviona guys, chero akaenda kuchechi kokoka vanogona kutosvikodzingaswa naonesangano dzimba pano kutoyepera mufundisi wedu kutodzingaswa kunzimba pano kunyepera mufundisi wedu havaiti izvozvo. Even akatakura nhumbu aisiya vaibva pano. Ndo zvatiri mazano, ndo zviri vanhu mazivano, ndo zvine vanhu zvisinei guys. Mirai timire kuti ndiwo kuti havareti varimo here mucomment section. Mirai tiwo kuti mangwana vanoda kuti chii bishop vacho. Kasi bishop indanga kusara chokwadi muchauya unicide renyu panyaya yemusikana uyu, but ndatosvora kudhara. Patove nechisvoro chikuru, patove nechisvoro chikuru chatovepo kudhara kuti imi hamuna kuchera munhu waMwari. Kana lesi mabhuya matendeuka motouya panapa tokutendeusai pano padhairi sisu motototaka kutokugamuchidzai Jesu saishera mambo womuponesi wenyu panyuwani muchitevedzera sure kwangu zvanechikudzai pano palive kuti mambo Jesu ndokugamuchirai saishena mambo semuponesi pamberi panapa palive. Nditoreiwo Mwari mundisuke zvivi zvangu mundiregerere handika ndakuda kudzoka pasikurei toona mutodzwa kuregai modzokera. Otherwise kana musina kuti anotakondinyuwa anotakondinyuwa. Bishop ngava repent guys, we are not God, but on this one bishop must repent and they must do right. Names cannot must do right. Names cannot the guy to me dear, let me wait for you and this is what I was on the side draw and then I'll call you, then we talk, start from there. All right, iribo guys. Hey guys, vanotouya panapa vojoina live apa handika ndochitotanga navo kuti why kuti ndakugamuchira Jesu ishe wangu ndauya vakati nditovasimudza makosi mudzai mako kudai vosumudza apa palive apa ishe wangu ndauya ndiri mutadzi ndakafera ndadzoka ndiri kutsvaga nyasha dzenyu ndavazokugamuchirai vogamuchira panyuwani Jesu voenda kucross over. Besides that cross over haitiwi nemusi 31 because vanenge vakadzara pasocial media hakuna unoenda cross over because tienda kupejira kuti chinokanda munyaya iyoyo mucomment section kupeji kwavo kukunda kutambisira usiku hwevanhu zvinani vana vausiku wachona vavarira chidza havo music wa31 vatambi vachidza vachirira havo music zvitori nani varidze music usiku hwese vachifara pane kuenda kunofambira mahara kunoita mahara kushechi kungononakigwa tichatoza kuti hakuni kune mweya wevasikana ava nawaunits wokuhubro wechihure uri kutenderera mukatimo kana ndimiwo guys. Iniwo pakagamuchira Jesu wakatendeswa naMwari here naiwe tine munhu unenge wodofo pakagamuchirwa gamuchira Jesu handinogamuchira Jesu kubva kune munhu unogamuchira kuna Mwari. Tikuvagamuchidza kubva kuti vatange kudzokera panzira yavo kuti wana hazvidi Mwari izvozvo asi vakurevesa kuti Mwari ndiye achazovaregerera ovaklina mwoyo wavo ndiye achavaregerera. Isu tinokuvagamuchidza Jesu sokuti gamuchidza Jesu kuvakatitawo patakatendeuka tikagamuchidzwa Jesu naivo vafundisi kushechi kukanzika simudzai maoko tikasumudza maoko dai tikati katedzerai kumashure kwangu tikatedzera kumashure kwacho tichigamuchidzwa Jesu ndizvo toda kuvaita. Handi vakatendeuka vakabva pana Mwari vonifa kugamuchira Jesu panyuwani 9 we are all sinners but munhu waMwari hatina kuti inzwaiwo munhu kwanzi we are judging nokuti we are all sinners guys. Saka tinofanira kusekera kuti bishop vaita zvakanaka. Ndionere comment yo guys mutarai pfungwa dzenyu tivajaji tinofanira kukomberera maoko kuti aiwa vagona bishop vagona tinofanira kukomberera maoko kuti aiwa bishop vari kugona iwe shamwari let us judge. Today we will be judge for we shall be judged. We will judge. Tivaomberere maoko isu kuti bishop makagona yenyu makaita yenyu vana kuti abediwe zvinowanikwa tatabhotaura kuti zvinowanikwa pekutanga tichiti munhu wenyama kumunhu wani pazokwira hama apa ikauya kati kune mumwe kuyubro moti kwaitike kutaura imi guys imi moti kwaitike kutaura pana uita tambotatikati guys bishop munhu wenyama zvinhu zvinowangwa dei vanga vachimbouya vaite zvinhu zviri right nemusikana uyu pazokwira hama yemukadzi mukuru ikataura kuti aiwa kodo rine mumwe plus mukadzi ari kuchema muuyu munhiki muaudio ari kuchema muaudio moti here today guys we will judge bishop. You have to repent, you have to come here and repent. Samuel, you have to repent. Tinga kure game chinda
kuchichinesa ndokunda kuwedzera mweya tichazoziva nyangwe because isusuwo hasha dzamwari upi pamusoro pedu. Alright, pane vauyawo vari kusera vandipa information vati tokumbura kuti mumbomira chichi handi hanzi kona vajoina panzi vanyepa uyo wenhumbu uyo akangofona akataura nyaya yake haana kumborwa. Imeseji iri kupinda mufoni mangu ishi, imeseji iri kupinda mufoni mangu handiti imeseji kune vaya vati tokumbirawo kuti mumbomira kuenda palive vatange manzi kwaSaidra Bishop vaisa meseji handika zvanzi kola uyo ari kunyepa wenhumbu uyo akangofona akataura nyaya yake haana kumborwa. Asi zvisinei akafona akataura nyaya yake haana kurwa. Asi Bishop, how many times did I call you? 3 times. Repent munhu waMwari, or else the wrath of God and the anger of God for misleading thousands or hundreds of people will be upon you. And then you know kuti you are being selfish, going to lead vana vesangano, knowing fully well kuti hazvina kumira zvakanaka, imi pachenyu munenge musati mamira zvakanaka. Muri kuenda unobata-bata. Maspirits munonouya nawo, anouyiwa nawo guys, anotransferiwa. Maspirits aya. Anotransferiwa maspirits aya. Now I feel ndotofunga kuti kana ndiri inini ndini kama naenda kuchechi every time kuAfrica nasingarovi chechi. Handingarovi chechi kuchechi. Azviiti. Saka ndotogaya kuti ndaitoenda kuti izvine ndakatogadzira kuti ndikuenda chechi kunorara chechi guys vabva havo kunoita madhiri avo. Kutori nevanhu vari kutoita madhiri aungazvizivi kana uri mwana wesangano. Saka usiku wese urimo muchechi wemwana papana mweya unenge uchifamba zvapo mwana munenge mune maemotions chiri ndio anenge achitenderera imo. Mweya cheche waMwari unenge musina because ari kukuleader wacho. Come on guys. Zvimwe zvinhu we just need to call a spade a spade. Una kundisira chiangry face pa comment yanga yakapinwa pa ndiani ko ari kusachiko chiangry face. Amen. Kana muri vanhu kana muri vateereri vaMwari cheche munetso kuziva guys chaiko andimaona chokwadi cheche icho. This is wrong on all angles guys. Aisa message saka hanzi I think muna kusema no munhu andisira message ati ndisira na message msikana uya ari pa live ari pa kopa pai ari pa kopa pai munhu tondisira ida ne picture yake atode profile picture yake atode picture yake. And this one is in SA. Munhu atori ku SA uya asi ku SA ari kune imwe nyika asi ku SA ari kune imwe nyika itori namba ku SA. Hanzi sisimeri vakuuya rini Bishop andizivi ndamirira kuti tigonzwa tozotangira ipapo. Right, so guys ndo nyaya yatanga tinayo iyi anditika ya Bishop haina kupera tombomirira kuti tione kusezvo vativo vadatsara side of the story ravo. Let's wait for side ravo raBishop anditika tione. Isusu tiri vanhu venyama but isusu chokwadi ndechekutiwo tiri vanhu venyama kudaro tinofanira kumbovaisawo pakona vana Bishop serious kuti next time vazive kuti maziso akatitarisa, vazive especially kumaKristu vazive kuti nyika inenge yakatitarisa zvatinoita nyika inenge ndivo vanotiudza vachititaura kuti hakuna chinogara pasi chinoitika pasi zvisingabudi pachena ndivo vanotiparidzira handitika. Saka they must know tine mvumo ndivana baba vedu tine mvumo yekuvaudza handika nekuvaisa pakona so that next time vanoziva kuti zvatinoita zvinenge zviri wrong nyika yakatarisa. Aripo here mwada kuEdwa guys, aripo here mwada kuEdwa hanzi kana vakasauya mangwana kana ndotongo waposta vakasauya mangwana tongo waposta havamboindi crossover havamboindi because we have to alert you ku crossover ikoko we have to alert you akasungwa Shamiso akazosungwa musikana wokubaya akasungwa so guys amene aripo here ada kufona pa kana kukwira guys todani rino novata mangwana ndikuenda kubasa.
varipo tichazoya nelive yemabhishop iyoyi nemapasta iyoyi guys. Vafundisi vakawanda, mabhishop akawanda guys, vanenge vane mhiko. Handimona vazhinji vamunoona vemazuva ano, ini handisi ndinotaura chokwadi chandoziva guys. Vazhinji vafundisi variko mazuva ano vamuri kuona, maprofita vazhinji vanoita mazita ava guys, that vazhinji ndingangoti 97% of them, the power is not from God vanenge vachishandisa guys. Millicent hauna green button. Alright, zvakana Olivia chokuereketise ushu. Simbarashi haangandipi nhamba mukadzi yaya because haangandipi nhamba kunonetsa. Haimbondipa nhamba. Haana kundipa. Hakuna guys, mweya yakawanda mabhishop amunoona akawanda. Millicent hauna green button ndokuti ndiku8. Hauna green button. Mabhishop akawanda amunoona 95-97% guys. Mweya inotenderera anditi haisi mweya yaMwari inenge iri mavari. Maspirits mweya iyi yekuita mapipi neminana iyi guys kune mamwe maspirits ariko anoita zvinhu izvi. Mukaenda mirai ndikutaurire guys, ndakupa a very good example. If you sumuka nhasi ukaenda kune n'anga, kune vanhu vakawana vana vakawanda nen'anga, because the devil anopa. Muzvizive izvozvo nhasi. Satani anopa, hasi njani inda kurova. Satani anopa. Kune vakawanda zoti ndakatobatsirwa nasekuru ndiki ndakanouchikwa pakati ndikapi. Anopa. Anti muri kunzwa? Anopa. Vazhinji vanenge vane mapowers akasiyana-siyana. Kune vane mapowers underwater. The same underwater inenge chinzi nemanjuzu. Pastor anouya muchechi achitaura kuti handiti tinotaura kuti kune manjuzu. Totaura kuti manjuzu anzi ane simba rawo raanorawo repasi pemvura rekutora vanhu achinda nawo pasi pemvura vodzoka dzave n'anga dziri powerful. Handiti rinenge riri power rinenge richishandiswa. Now tine mapastor nemabhishop anoenda kuunderwater koko to seek those kind of spirits. Handimaona maspirits aya anovapa kuona, vanoona. Handimaona vanoona zviri beyond nenyaya yemaspirits vanenge vapiwa. Vanorapa kukubata musoro kudai soka unotobvapo uchirangwa uri mubhara wakutofamba. But the spirit is not the spirit of God. The healer akuheala is not God. Zvakuda nemaziso emweya, the spirit of discernment to understand what is going on. Vakawanda vedu tiri kutsakatikira machechi imomo. Trust me guys, handisi kuti vanhu ngavasaenda kumachechi. Handimaona kuchechi munhu ngakuendwe. Asi ndiri kuti have the spirit of discernment kuchechi imomo. Vazhinji vari kutsakatikira mukati mekereke tichitojaja vanhu vanoenda kumashavi ava ven'anga. Totovajaja isu kuti akupi hakuna, but muchechi imomo ndo muri kuitika yese. Do you know kuti majority yevanhu yemapastors nemabhishop machechi umo vanotozivana nevamwe vanobata vanoita zvechinganga nezvechiprofita zvefeki, vanosangana kwavanoda kunopiwa mapowers. It's just that kwavanoenda ikoko umwe anosvikotaura kuti inini ndinoda mapowers ekuoperata as a pastor. Umwe oti ndiri kuda mapowers ekuoperata sen'anga. Umwe oti inini ndinoda kutoita muprofita, ndoda kumapowers. Umwe nemwe anopiwa mwe maspirit nekwaunoda. Umati ndinopfeka sutu, ndoda maspirit ekuoperata ine sutu. Andimazviona. But all these things are coming from one person. Pane chimbuya, pane chisekuru, pane chiri kuda kunovapa zvinhu izvi. You look most of these pastors kuma Pentecostal churches vanopfeka maringi egold amusinganzwisisi kana esilver akangoita mahombe pamusoro apa so. Anenge angori mahombe so pamusoro apa. Muchitarise nemacheni mamwe anenge akango macheni ane zvimacross amusinganzwisisi imimi. Ekuti unozvibvunza kuti iuniform here kuti why vese zvikuru sei vechidiki variko mazuva ano. Muchitarise zvikuru sei vechidiki variko mazuva ano vanopfeka manecklace iwayo anenge ane zvimacross apa. Chinenge chichicross apa so. And you never know kuti what is going on. Hamufi vakazviziva chichiri kuitika. Isai number admin kunyora isai number pamwe vafone. Nyora number comment section. Nyora number guys. Vamwe vanenge vane chumachira. Vamwe vane machira anenge maskava so anenge vanawo. Kune vane maskava ekwamwari zvechokwadi. Avo ekungotanga kuti maskava. Vamwe vanenge vane
chitauyo. Ndoda kuti muzvizive bva nhasi. I'm telling you, before 31 mupinde 2025 makangwara. Umwe anenge ane chitauyo ichi. Chitauyo ichi. Ndocho anogona chungobatwa nacho. Hakuna matira asina tauyo. Azviite. Anenge ane chitauyo ichi. Ndocho anongochirohwa nacho kudai. Uchirohwa nacho kudai so. Chitauyo ichi. Ndocho anenge nacho. Vamwe vanenge vane anointing oil. Yata kuti anointing ya. Inenge isiri anointing. Toti vanenge vane oil, mafuta. Vanenge vane mafuta. Ndiwo anongouya chingodai. Kwamuri mese. TSM chazogwa muchingodzwa. Hamusi kuziva the source of mafuta kuti mumafuta mune chi. Thank you memu. Hamuzivi kuti mafuta mune chi ari kuzogwa munhu wese. Chechi yese. Vamwe vanenge vane masigauni so. Vanenge vakapfeka so. Rinenge rine black nedzimwe kana dzausingazwisisi. Iwo chakuti zviri kufamba sei. Zvinoteka zviri zvimameto izvo ukazvitarisa zvezve. Zvimameto zvezve ukazvitarisa zvezve. Zvizhinji zvezvo zvinenge zvine tumufananidzo tisingazwisisi. Iwo unenge uchikuti swagi. Unenge uchikuti swagi. Swagi. Bishop vakateka pastor vangu vane swagi. Vanoda gold. There are certain powers in between behind those rings. There are powers behind those memento UI. There are powers behind those towels. There are powers beyond those micheka yaya. Kana sitona micheka yaya haende kumberi kunomira. Micheka yaya memchidzi ukanzi ba kurowa nayo ona chichiso yoti murakatira. Muti pastor vane power. Ukanzi ba because muma tauro imomo, muma skava imomo mune zvinenge zvirimo. Mune zvinenge zvirimo. Mabhanda yamabelta. Kune vachimwendeza vairohwa nebelt. Vairohwa nemabelt but not stereki. Ungonzi kwa chechi yese kwa. What is the need yekurohwa nebelt? If there are no spirits behind, what is the need yekurohwa nebelt? Unopiwa mabelt. Kune chechi mwendoziva vaipiwa mabelt. Andika mabelt chechi kupiwa mabelt chechi yese. The moment you get that belt, unosunga kudai maproblems akatanga. That will be the genesis of your problems. Kungonosunga bande kudai ria hauziviwe. Iwe unoziva kuti ndosaka ndati kumachechi uku you have the spirit of discernment. Zvikuru sei kune avo vanopinda machechi evana vechidiki vari kuvhura machechi mazuvano. Mapasta nemabishop enyu echidiki ariko kumazuvano aya. Ivai vari kuenda kumachechi iwayo handika vamunoti vanoona zvisingaiti. Please, itai kuti muve ne spirit of discernment. Thank you, Savannah Rose. You have the spirit of dokuzai. Vamwe venyu right now. Ndakusara choka pamberi paMwari. Haisi 31. Ndakati ndichazozvitaura musa 31. But I guess 31 tichatozongofara. Tinguva 19. Topedza na 2007. Andika 2007. Sometimes, so thank you, Clarence, for your number. Thank you, Miranda. Number. And more. To be honest, I want to be honest with you guys. Honest, Antika, zvizvo kuti dzimwe nguva unongochitika magadheni evanhu. Antika, ini ndinotaura chokwadi kazhinji kacho anoita straight passport. Ende mukazvitarisa izvozvo kurwiswa kwangu inini ndinorwiswa nechokwadi. Ndinovengwa nemadhimoni. Guys, ndo chokwadi. Ini ndinovengwa nemadhimoni. Dhimoni chero munhu ane zvakamugara dhimoni chako chaiko ari titowirani spirit yangu ndomudisturba zvokuti anototi wakanotsva gwasi rangu dai anotaura kuti dai zvazvaigona ndamunanavira kudai ndasvika ndatonomupedzisa but hatizivani because sometimes tinotsika mumagarden ini anomuzati ndisocialite takasara nevamassocialites tongoya hangu ndozvitaurirwa kudai ndoinda ndoyandotaura but ndinenge ndotozviziva. Ndinenge ndichitsika mumagarden. Kana makadzosesa kumashure kwesoko idzi nyaya idzi maprofita nechinda ndisingachadzitauri. Kana kune vane spirit of discernment vakazviona kuti ndaigara ndisingapedze vhiki ndisina kutaura ndandisingasadzitauri ndandanyara because ndaive ndine hondo. I was in a war. Ndaive nehondo yangu yandaitoziva ndega zvisati zvamboitika. Ndikaziva kuti ndakatsika mumagarden evamwe vanhu ndakatsikira. Ndikanyarara kuti zi ndikambopanda ikudza chiti ndakadzikira pakunamata ndikunyanya kuatakwa because hazviitiki kazhinji kacho. Ndaizviziva. I knew exactly what was happening. Ndisabaiona ndaingoti ndikundwe ndine nharo mashoko handivhundutsi.
but ndine naro ndanga ndiri panguva yangu ndoga nevana but chokwadi chiripo guys ndechekudai so anditika mafundisi enyu echidiki aya be very careful pamunopinda kumachechi siyanai nenyaya yekuti inde kwanhingi vazhinji venyu right now maproblems amuinawo zvinhu hazvisi kufamba kune kwamakanobatwa misoro kune kwamakaenda mukanobatwa misoro right now ende vane spirit of confusion vanayo spirit of confusion vanayo uchibudapo uchienda kumweka unosvika unobata mai vako tete vako vasina chavari kuziva because the devil always uses the spirit of confusion to confuse you animona to confuse you vakawanda makabatwa musoro somewhere you don't know, you can't even remember pane kwamakaenda wadirector nomwe munhu kunzi imboenda apa pomwe pacho wakatonosiya mari yako iwe wadzisiya apa tikuita 1-on-1 ukanosiya mwari uchibvako ukaita kunge wadirwa migomo yeminyama kuita wesi zvotinozobvunza kuti chii chiri kuitika paunoenda pamwe usvikodza because zvazvinoita ndezvekudai so guys I want you to understand me ndoda kuti mudzidze nhasi chazvinoita ndezvekudai so hatika vese ava vanoopera nemaspirits asiri ekwamwari vanoshanda pamwe chete in the spiritual realm. Spirit is one. In the spiritual realm vari vese they are together vanozivana handi munoona vanozivana so you come from there handika paitwa zvaitwa wauya pana pati ha rega ndimboenda apo ndinopfugamira muprofita uyu muprofita asvikonokudza spirit ivanoita kunge vane signal panosvika ipapo uchisvika usvikonzwa kuti ndivatete vako vatete vana chanotoziva vari kumushoko vatozvirimira vana kana chingwa chekudya kana chibage chekugaisa vana varosvika unobata kunzi ndivo vakakutumira izvi havana chavanoziva iwe right now utoonani navatete vako hautoonani mai vako utovapuma uroyi wavasina kubatira muroyi wako mufundisi wako muroyi wako mufundisi wako pawakanonamatirwa pawakanopiwa handkerchief pawakanorohwa kumeso nehandkerchief pawakanobatwa nehandkerchief pawakanobatwa nekatauro kumeso handiona pawakanozorwa mafuta that was the genesis of your problems kuti urambe uchingotevedza n'anga one by one because Satan akaya kuzoba kuuraya nekuparadza so they will keep stealing that money from you vazhinji venyu makashanda 2024 wese chawakashandira unoshanda une basa rakanaka chawakaita hapana why waibata mari but mari yako ikaperera kun'anga nekumaprofita nekuzvimbazo ndokwakaperera mari dzenyu ukapinda muchimbazo haubudi ukatika kuita zvokutevedzana nemaprofita maproblems ako anowedzera saka ucharamba uchinzi indapo hakuna chemaharaka woenda paya chemahara chekwachina kana mushana unofambira wosvikapo kunzi 1-on-100 wabvisa ka100 kaya wobvapo hazvina kuita moti iwe ukaenda pakati pepaunosvika uchitobatirwa unotoona change uchibvapo handikuona unokonvinswa Satan anokonvinsa woenda futi pechitiwe paya wosvika unzi 350 1-on-1 handika uchatonoikwereta kunopinda muchimbazo kuti uendepo wosvika uri kunyura you are sinking deeper because ndezvekwasatani anoda kuti ugare urimo mukati mazvo uchichema wakanyura uri mukati mazvo ende haubudi unogara wakanyura urimo mukati mazvo you like it or not but it is the truth vazhinji maproblems enyu akatenga kumachechi uko machechi koko kune maproblems makuru ariko ina I'm not there to tell handizivi kwamunopinda ina I don't know handisi kuti mese but vazhinji be very careful handisi kuti kudingati kudi but vana vedu variko mazivano vana machechi edu anapapa ariko mazivano aya andimaona edma izvikuru isusu kumapentekoste ndokwangu kaikoko ndokwangu inini kumapentekoste ikoko handimaona be very careful vasikana taona zvakawanda kune zvakawanda zvinoitika zvokutoti munguva kwacho unobvunza ini ndaimbobvunza ndikurangara nchimbo zvimwe zvingatichirege kuchitaura ndikurangara rimwe gore randakabvunza kubvunza pastor chichwa kuti naye pastor bishop vanga vauya because bishop ndaiyatsoona kuti havana spirit of discernment chai vanga vasina yanga isina spirit of discernment yanga isina ndakasvika pakutonzi anotaurisa but mukutaurisa kwangu hallo hai tiri palive uri palive okay tiri palive Alright. Sorry. kuti asekoko kwakasvapa kuti vanga vasvika pakutoti wanga kutodzi uyu munhu uyu unotaurisa but because ndaiona remember inini ndiri muzimbabwe
handi zvinhu ndinozviziva ndakura kai ndave munhu mukuru izvo zvigore ndakatosina 47 hanimona ndakakurira muchechi ndozviziva saka ndaizokweshena ka vamwe vanenge vauya vachibva vachinzi vari kuya kuita makrusedi vadini utonotitora mari united panapa handi inini nekusatya kwangu unoenda kuna bishop ndoti bishop makagona matende nezvevanhu ava kodzi matanga maidhiwe chii ndoti bishop zvimwe nezvimwe hanimona nanhasi ndine ukama hwakanaka nabishop wangu nanhasi because munhu ari strong but the spirit of discernment vanga vasina vairasika ipapo vaileka ipapo zvakaita kuti ndikonzere kuti vahuke apo nabishop vangu vangu vari kuzimbabwe vakazoshaika bishop pf moyo vebaptist ndakakurira because vanga vari a very old man very powerful ndikavakatika kudzidziswa zvespirit of discernment kuti one vanga vasina munhu ari right munhu ari clean munhu ari ball munhu anongopatsa but zvaitika mweya wekunzvera ngauvemo mauri kana uchienda kuchechi before you go to church fugama una kuti mwari maziso angu ndinawo anoona but haoni pane panogumira haoni zvakadzikadzika pane paanoona kugumira mumachechi ndio muri kurohwa scam yese mumachechi edu muri kurohwa scam yese vafundisi variko mazuva ano they are after money vafundisi variko mazuva ano vari kutora bag united vari kurarama very fancy lives vazhinji vanozongoenda kucommunity kunopa secover up because they are giving back to the community zvinhu zvabva kuvanhu so hazvivarwadzi I'm not shaken nokuti ndanzwa kwanzi mufundisi ningi aenda kunopa community aenda anopa because mari yacho iyoyo yacho kunopa iyoyo ndiye vana vesangano vasina yakatorera vana vesangano cover up aenda anopa saka why do you have to applaud you because the bishop wanati mufundisi aenda kunopa vana you have to give them because Bible rotaura kuti nerera nechirikadzi varangarirei Bible rinodaro nerera nechirikadzi varangarirei because imboni yedziso raJehovha hanzi zvakandipa kudhilita namba dzana apostoli vazhinji apa vakavanyarira kuti zi but they know what I'm saying is the truth vanozviziva vakachimasta chigemu vakawanda chaivo mazhinji nhasi muri kuchema maproblems enyu ndekuchechi musabvume kungobatwa misoro mumachechi. You don't know your pastor. Wangopinda. Zvakafanana nemwana wesangano rechechi rabishop handisi kuvajaja. Andimona. I'm not judging it. But arikutenda nemamu naSunday angariko abatwa musoro. But kune hondo yema girlfriends. Echihure kusero. Kune hondo yema girlfriends iko echihure izvozvo. Kune akaiva batwa musoro nhasi vachinamatirwa vachinzi vanorwara. Kune vane matambudziko yaitinamati vaenda kunonamatirwa. Anouya times 10 because zvazvinoita nezvokudai. So these demons guys, they are very stubborn. Madhimoni ari stubborn. Mweya inoshungurudza iri stubborn. Zvainoita inoenda kunomira padhuze apa. Haiende kure, inoenda kunomira apa. Ndopainonomira. Painonomira padhuze apa ndopainonomira. Yonokukuzvana neimwe, yonotorana neimwe, mamwe kune mamwe mahovering monitoring spirits ariko kuti tawana apo todiwa pane pekugara handei yonoya yava 10 wanga uri 1 spirit wave ne 10 maspirits pamunhu ari wanga une spirit wanenge iri pauri. Spirit of discernment muchikristu mukunamata yakakosha, mukuzvinamatira iwewe yakakosha. Kana waenda kuchechi sometimes usabatwe maoko musoro, because everything starts from the head. Guys, musoro ukasafunctiona hapana munhu. Moyo haukwanisi kufunctiona pasina tsinga dzekumusoro. Hari muri kuona njere dzedu dzinosenda signal to every body, to every part of our body. Musoro ushu wavanobata iwoyo ndo munhu. Vamwe musoro nemoyo ati vamwe vanobata moyo kudai. Makazviona nditi mozviziva nditi kune vanobata moyo kudai, habati musoro, anokubata apa. Moyo, a person cannot function without a heart. Very important. Anokubata pamoyo apa. Obata ruoko, obata moyo kudai, habati musoro. Chingomira pamberi kwangu, just pray for me. Mira pamberi kwangu ndinamatira chete, mira apa unamati. Sera nemusoro wangu, simple.
sina nemusoro wangu chingo kanangonamata chingomira pongonamata Mwari vanonzwa kundibata musoro hakusiko kundinamatira hakusiko kupedza maproblems angu kundibata musoro tatsika magadheni evanhu guys chikumbotembei tatsika magadheni evanhu papapa kondofo vanondifolowoka vakawanda vacho machechechi ava vakazara pano masikana uchingoriwe kwaMwari no need to worry but ivo vemachechi vanondifolowa pano zvandikutaurawo munozviziva it's not like hamuzvizivi munozviziva ndokana ndichikuudzai kuti guys do you know kuti musoro wegora unoona musoro wegora cheko cheko zvisina kuti ndiri mufundisi kana kuti ndiri n'anga kune vamwe vanhu anongoshina so vanayo misoro yemagora iyoyi akapinda mumba mako anotokudza kuti mubhedha kwakatoisa kwakati musoro kwakadai so nezuro wakadai so wakapfeka bhurugwa rakadai so anotokudza musoro wegora unoona vamwe anokudaiwo musoro wegora unoona hi dear Hi, Sisnel. yes kuri sei Moshe Morisei. Merry Christmas. Merry Christmas to you too. Sisnel, panyaya yemskana weka. I think there's another important lesson that we need to learn, especially when vechikadzi. Mskana anogara kwaanogara anditi. Ari kudanana nemunhu ari kuAfrica. First of all, do your research. Because right now, kuri kuuya full names from other people. Iye anenge ari kutorasika kuti what was his name. And two, kana wauya pavanhu toda rubatsiro handiti. Give all the information. Manhamba usanyara kupa nhamba. Remember you need help because right now umwe munhu achabvunza kuti what help did you really need from us? Because you can't come pajekera help and then withhold other information. You can't do that. Ini ndinotouya ndoti ndakadanana naMr. Dube. Mr. Dube vakandudza kuti vakasiyana naSisnel. Ndaisangana naMr. Dube kwakati. Ndikataura nesista yavo anonzi. Ndikataura neshamwari yavo anonzi. Handiti. And then the other thing Sisnel is very important is kuti. Paakauya kuSouth Africa. Vakanorara kuAirbnb. Vanga vatestwa nguvai. Matest akaitwa rini? Kuti munhu unorara naye musina condom munhu anogara kuAfrica iwe uri kunoko chaanoita iwe musiri pafoni pese unochizira zvinezvi tenza kuti ane mukadzi chinoitwa nemukadzi wacho unochizira. Why are we so naive? I don't know. Inini hangu kungofunga kwangu. Inini if I was dating somebody in Africa I would never ndonorara nemunhu tisina kupfeka. Never. Not only kuti mwana but my STDs. Kana wafunga zvokudanana nemunhu ari kuAfrica, do your research about that person because there's no pane mapage pane machi. Enda on every single picture unoverenga macomments kuti ndiani ari kukomenta ningi wacho ndiani iyeye. Take a ghost if you have to and do research zvekuti unenge wakuziya nemacousins ake akafa kuti ndianani. It seems like girl akazi lokuthi umfanekiso lakhe lonke ukuthi the way she's saying things is nearly it's like are you serious? So iye womskana ka bishop vari wrong because munhu waMwari munhu wokuti vanhu vanoenda kwaari handiti vane maproblems akafanana seiwayaya vachinoti bishop kumba kwangu kako kwakamira so what advice will he give vanhu vakadaro because he's also doing the same thing. But girl lie. She needs to learn a few lessons. We can't just put it all on Bishop. Iye pachezvake she needs to learn a few lessons kuti one researcha munhu wako wawafunga kudanana naye whether makambodanana 10 years ago. Inini childhood sweetheart wangu chaiyo ndinomugoogle Sisnel. Ndinomugoogle everywhere. Ndotsvaka hama dzake ndoshamwadzana nehama dzake paFacebook even neghost account. So I know who he is and what he does. Two, kana wadecide kunosangana nemunhu test why. Oh, and I'm not saying the first time. Oh, not munhu achakamira sei zviri kufamba sei. What is he like? Virtual world will lie to you because in ndikadana nemunhu ari kuAmerica right now, I can be anything and anyone I want to be. Per WhatsApp, per my video calls, per my chats, per my messages, because it's all virtual. I can even lie
and tell him kuti nini kubasa ndiri band 7 because he doesn't know. He's not here. He's not picking me up from work achiona kuti zvishwa kuhospital iyo kunopikwa mauniform akadai band chakati uniform yakadai. No, sizineni imbotsura mwana uyu. Honestly, yes, nezvi ane nhumbu akuita mwana. Ati Jesus mele ati kwakabhadharwa tsvakirai kuno. Okay, saka vakanotambira mari ndevanani vakaendesa mari ndevekumurume uya nditwa bishop. Saka ndevanani vakaenda kunoita tsvakirei kuno ivo vachiziva kuti ane mukadzi. Ndosaka ndatini ndikaitimire the husband auye sezvatiye chada kusafsaida because pari trikiwo ndosaka ndati tipe manamba tifonere tinzwe pakaenda uchinzwa it's either handizivi it's either munhu yane mukadzi kana kuti mai ava vane vana 12 futi girlfriend. Exactly. Either mukadzi kana kuti mai ava vangoriwo futi nevana 2 girlfriend. Vanogona kunge vari girlfriend asi vane vana kasisineni because inini ndine mwana ndine vangu vana vandinavo uko kwandakaita vana vanoziva kuti kune vana vakati munhu ane vana vakati. If I'm still with him there is no way that they will agree kuti takuendesa tsvakirai kuno. How? There is a lot of loopholes to the story, but at the same time I think girl has a lot of lessons that she needs to learn from all this. As much as she is pregnant, I really sympathize with you, but Lawe, next time, I man. Thank you, sis. That's it. All right, thank you very much, Kola. Right. Hanzi tangai matest wakusangana nemunhu nyaya iyi and there are lot of rules. Yes, but those are that we need to understand kubva kune to hear from murume we first timbonzwa kuti what is going on chichikuitika his side of the story sezvo richauya tonzwa kuti takatangira papi ndosaka tati iyi hatina kuipedza toda kunzwa the side of the story kuti chii chakaitika handitika ende pachienda kunonzi pari kunobviswa mari it's what was his intention kuti vanhu kubviswe mari ende zvakare paibviswa mari ava vakanga vachizviziva here ndosaka paenda bhoti futi tipiwe nhamba dzamaiguru mukaramba tikati maiguru vanogona kutudza kuti vari kuzviziva here handitimaona zvenyaya yemari paitwa right now pane zvakawanda zvisiri kunyatsokumeka sense pane zvakanaka zvisiri kunyatsokumeka sense but zvisinei we are going to be having her here again nemurume wacho then tapedza nemurume wachona tosara tichitsiura newedu musikana handitika tosara tichitsiura newedu musikana because we might find kuti namaiguru futi pamwe havasati futi varoorwa animona pamwe animukona tiri kubuda futi vamwe vanonzwa naUnice kudii whatever so tichavatsiura but for now regai timbomirira tione kuti zvakamira sei. Bishop varonzi vanogara nevabereki but vaine mukadzi, so I don't know. Vakunzi vanogara vane mukadzi asi vanogara nevabereki, so I don't know ipapo tombomira takadaro. So guys, zachaya here 8 sadzachaya. And naiwe nditatoita aona lima kutoya kuzvinotatu yakutopera life, right guys? Is there somebody anoda kushaura anything tisati tapedza edu? Hanzi ndakamboitwa introduction kumafeki sisters. Musatambe nevarume, musatambe nevarume. So guys, kana pasisina tataurisa tatakutora nyaya dzimwe dzekuti tatakutofila vamwe vanhu uncomfortable because they really trust in their purpose, you know, they really trust in their purpose okutodaro saka tatakutomika vamwe vanhu uncomfortable though. So tinongosiyawo gore rachozozviona chazoya chitozotibatsira kutaura kuti imi guys patakambopinda napo so tikazodai. So guys, me I'm going to work. Nanji tozotaura nenyaya yewedding yedu yakanaka kudai, so tichitendawo vanhu vaenda kunomira, but those ones I'm just gonna do ari mavideo. Kwai ndikunzwa kuda mazai enyoka nandakarara yuwi mazai enyoka zvino munomaone pina vasikana munomaone mazai enyoka. So guys, hands kupiko ndokuti uri kumarriage kwacho chaiwo avo vamwe magirlfriend. Hameno tichazonzwa, handizivi tichazonzwa guys, tichazonzwa. Saka ya mangwana tozochimaisa tombonzwawo pfungwa dzenyu but the beautiful was wedding guys.
The wedding. I mean, the wedding was beautiful. Sorry, the wedding was beautiful. Guys, ilikokusara takati glue. We were glued the whole day. Memwana kutobaira mafoni pama uyu. Namba yacho haibatwi one. Namba yacho inobatwa foni yangu hii. Chengeto. My phone is here. Auna ndambona chifona. Wochengeto ndiyo kuti ndakarogwa namufundisi ndakaitambwa futi nawo bishop. Iyi namba iyi. Phone ndakabata hauna mbufira phone. Oh ish. Ora ndakuwana. I'm calling you. Dropper, I'm calling you back. Hello? Hello? Hello, Sis Mary Murife. Yes, dear, what do you say? Beautiful. Rangu zita Morris, yapa kumburu mutari chawo. Yeah, and chawo. This is Danyara. Ndizvo. Alright, ayo ndaida toro hangu yangu audio nemafundisa. Handiti. Inini zvangu ndakasangana nawo mufundisa ava ndiri patime iya depression and stuff. It was just a whole lot going on. Kubva ndasangana nawo pandatoa mhoresa ndati mufundisi makadii zvikanzi my daughter, how are you? Mhoresa paya. It was a Saturday. Zvikanzi you can come to church on Sunday. Chichibva ndati inini baba ndichaite zvemachechi izvi. Ndakaneta nezvemachechi. Zvikanzi kwewe unondizera kupinda ndati ndaimbouya nemurume wangu kuchechi kudhara. Handitendi kwava kuri kuti what I eat. But you must come to church. I'll come pick you up. And I say, what I eat, since it's free ride, I have a problem. Let's go to church. Baba uya, vandipiko zveshuwa. Pataenda kuchechi. Saka takatanga tichienda kuchechi ndauya ndichitorwa papa iko kuchechi kwavo kwanga kuine bhazi, but iwe you make it a point yekuti vaiuya vondipika kupi kumba toenda kuchechi. Aiwa ndakatogarawo mberi handina mafirst days avananga kumbonditi vanondido anything. You are someone where anga aita sekuti ari concerned kuti azive kuti what's wrong with me. You would call me pakati peusiku, my daughter, wake up, let's pray. Chichi zvakanaka ndakavapinda zvakanaka. Before we know it ndakundzidziswa about submission. Handiti zvikanzi chinonetsa muupenyu hwako ndechekuti you lack submission. Saka you need to learn submission. Ndikati alright papa. Ini handina zvakawanda zvandakafunda. Ndatoenda paya ndabikira papa. Aiwa papa vakomenda, the food is nice. Handiti ikufungidzwa kuti kubika kwapera ipapo. Aiwa ndakatozoita about 2.5 months. Chimwana unobika. Handina kana kumbokumbirwa kuita or anything. Ndaenda ndonobika. Ndoverengerwa Bible, ndichikoterwa and everything, and then we would pray. And then sometimes vaibva vandibhoutira kumba kana kuti vonondidhova. Handiti. Then tongoti after 3 months fundo pandakanzi ike zvino iwewe wava munhu ari right wekuti chero kuroreka unororeka. Because now you can submit, because ndandadzidziswa kasubmission yekuti ndaenda ndichinobika ndaitodzidziswa zvese zvekupfugama. Nonzi mukadzi anopangwa kupfugamira murume wake, like all those stuff. Ivo vati kurei ndichakupai zita ravo kuperi ndichanyora. Then kwabva madhezi wayo ndanga ndine relationship yangu yaitondinetsa. Aiwa zvikanzi plus mweya wandiudza kuti wewe you are my wife. Chichi ini ndikati Jesu Mwari wangu. Mwari vandivhurira kandadova maimufundisi kapaya ndandakutozviona ndina mabhera wangu.
Wagara kusitira vadzidzisi vavo vega kumberi. vati kurei kana mai vavo basi muchaona vanobhlicha nekubhlicha. Vanobhlicha nekubhlicha handito. Aiwa nemasuti vanosuta chaiwo havasuti akuda. Ndakutozviona paya ndachiva mai vesangano akasangano rakati kurei. Ina handisi kuziva kadhirama dzemuchechi. Pandanzi ndokudaiwa vakataura zvakanaka zvikanzi inini I want to do things the proper way, this and that. You need to support my vision. Handiti ndakatotanga kakuenda kunoparidzirawo vanhu mumastreet. Taakugara paYouTube takukota mabhesi tichisapota vision. Then when I used to think kana iri relationship yemufundisi ka bota harityiwe saka nasingazvimhanyire. I guess waitombono kuzicheri ari kumberi noti ndokutozogara mai mundizika kutozoona wakagara kwakombewa uchitiwa mvura nedrinki nemaasha uripo pazisituro riya. Ndakatanga kurohwa mainspiration every Sunday. Ndakatanga kutenga hembe every Sunday. Pressure. Ndichienda ndakaluka ndikati kana paina zvokuti paiti pakaenda vanasisi vainyanya kuimba waitogwadziwa ndaitovatisira vachiparidza kuti ii sista ringe handisi kuvanzwisisa. Maiwe uri kuva nsangano apa hamusikuziva apa ndanga kugara kapamagazeti. Remember tiri kufamba futi neprotocol yapapa. Protocol yapapa yaiva zvaiitika kana pane vanhu vakaoma muchechi vanogona kutozongokunyudza anytime. Ndo protocol yapapa iya. Alright. Aiwa yakazonditamba nyowani protocol tichasvike ikoko. Saka tadi paprotocol yaizviziva zviri kuitika. Ende ndanga ndisirini ndoga muchechi. Saka ndine madhays andaigona kunzi nhasi mami we coming to fetch you kana kuti nhasi we not coming to fetch you, this and that, because vaimboenda kunoparidza kuorange farm. Jesu vanga vane rimwe branch kuorange farm main ranga riri kunonzi kuMauven. Saka vaibva vati no ndazotadza kuya ndichikupikai saka tozoenda netisande. Saka ini ndo pane ndisingazivi kuti aiwa panenge paenda vamwe mamhaka vasirini aya. So ndo papapa vakazonditi rimwe zuva can you come cook? Semazuva ese handinambozviramba ka semazuva ese plus tatakudanana tatakutoitana kabhebhi aya. Andaenda musi iwoyo ndakatoendawo ndiri jinja dhafu ndikati I need to mark my territory ka. Saka vandatoendawoka ndakatogadzira ndikati chinenge chauya. Ndatosvikawo paya aiwa apa musi iwoyo vanga vatoriwo redi. Handiti aiwa mbotawo garajyiwa musi iwoyo. Rakadyiwa zvomene akaonenge wabva wabva unenge wabva mumusoro jesu kuti ndofanirwa kuita number 1. Wakanga uchida kuita number 1 kupriority saka ukanyatsa kuvapakurira bota semupakuriro chaiwo. Uyazopapura. Apa protocol inenge ichiziva kuti mwana saka ari kudyiwa uko kuti mwamuzi ari kudyiwa nabishop. Musi wandakandoziva ndakabva ndadoti munhu waMwari haangangoziva achisiyazvo. Ini pano ndadochidzika midzi. Ndadzika. Ndadzika midzi. Tikati hatinonokika tiri vanhu vamasvingo. Mangwana ndakadotora hembe kana ndakutosiyawo hembe ikoko.
ungoti zvona wapinda wena zvona ndiri maifundisa paimba yavo yanga ine upstairs ka ukatondichange ndichimira maketeni ndichimira mabhaukoni autozvona kuti mabhaukoni aimwana kwabva paya chacho changa kutopusha aya saka remember ndakudzenda ndiri mune imwe relationship yangu kairi handiti maona yanga isati yanyatsopera apa ndanda kuda kuti ndoona kunenge kwadi kwakanunira ndokowoinda kunenge kwadi because nengo wati haumwe chive hanhu emasvingo wakapusa mazviona kanhu emasvingo kuti haana kupusa kwabva ndati paya saka imweni papa manje chainetsa papa vanga vaine musikana mukadzi handisi kuda kuti nditi mukadzi because havasati varoora handiti vanga vaine musikana aimboimba mukwaya wava nevana 2 naye wavanga vasina kuroora vakambogarisana kubva vanetsana musikana uyu kubva aenda kubva anogara kwake handiti saka ina ndauziva kuti vanga vachiri kuitisana achicharudzana mwari kwake vanga vachiri kutoitisana because apparently maviews mazhinji apapaka aitobhadharwa nemusikana iyi ende musikana iyi munhu aitonyengera kuti papa vadzoke anokona saka papa made sure kuti inini nemunhu iyeyeka we are friends but we could not talk about zvemarelationships because papa kavanobva vakudza kuti we cannot be discussing this, it's too early and he made sure kuti inini namai vevana vavo ivavoka tanga tiri close because dzimwe dzenguva ka ndaitobva amai vevana ivavo vaitoya kutondidropa pamba pangu but I could not talk ka zvinhu zvangu kana papa handingasimudzi chifuva and uyuwo could not talk neni because zvinhu zvake nani nababa isusu tiri kupusha nakuku ine manje handakudhonza kuhiri remember ndakuda kuona kuti kwangu kukwakudzara kuchaita here but ukozve kuchaita here saka papa vane nguva yavaimboti vanga vaine rimwe branch futi kumozambique saka vane nguva yavakaenda kumozambique ini ndokusara newangu uyo ndokumbodzokera mumakasi ewangu uyu handiti ndobva ndabata nhumbu handiti ndabata nhumbu manje handina kuziva ipapowo zvangu ka I think I can say kuti neniwo I was used kuti ndizoshandiswa kuexposa papa because I realized later kuti nhumbu yanga isitombori yani yapapa handiti saka ndobva tadi saka papa wangu ari mumozambique inobva ndasandichitisana nemunhu wangu ende nemba mota pari kudyiwa ka pachokwadi ndovanzofarira kutaura chokwadi kwese ri kudyiwa arivi nopandakazoita confusion mota waidya usina mapepa allright saka haufariri makondomaji No, kuna papa it was very intentional. Saka mana ndakateerera hangu nhau yemusikana uyu ka hangu paanga achitaura ka kuti sometimes I'm not really judging but sometimes unogona uri kutonyatsoziva kuti ndiri kutoda nhumbu ndoda kutomaka territory yangu and we used to think kuti materitory anomakwa nenhumbu semunhu wamwari semunhu wamwari just thinking kuti hangazoita chinga munhu wamwari haramberi handiti saka ndobva papa vadi pavazouya saka kuva vanogara mwedzi uku handiti inini manje ndine problem yamunoziva yes yemahormones you know saka sometimes I cannot really calculate kuti
nhombo ndabata sei because menstrual flow yangu iri irregular anoti then ndobva pakavadzoka saka I will tell you the date and zvandikutaura izvo ndine proof I will change you saka inini I tested nhombo musi wa4 January right ndakanetseka kuti why ndanonoka kuenda kuperiod handiti what's happening handiti there is something just told me to go buy a test vandatenga test apana papatetowo mulove cheshe ende papawo vanga vakutochengeta kavanga kutobhadhara rendi vanga vakutoita sei but most of the time dzandakuwanikira kwapapaka because hembe dzangu ndaenda ndinosiya ndikaenda ndinosiya dzandakapfeka ndoenda nedzekuchinja saka hembe dzangu zhinji dzadzatowa kwapaka handiti but kwangu vachiri kubhadhara rendi because ivo inyu zvavaita kuti munhu ndozongoti azotora hembe dzake handiti ndiri papa nhombo ndaibata but I was so sure kuti he might not be muridzi wenhombo handiti and ivo he was very sure kuti ndanga ndarambana nemunhu wangu uyawe handiti then inini with the situation futi yemunhu wangu pandaona ndikati papa ndova ndokwanisa kungoti papa nhombo ndeyenyu handiti inini ndakuudza papa ndikati zvinhu zvamira so fake test issue ndakatoita zvekusenda message zvikanzi Holy Ghost fire devil get behind me you lie yakatoita chokwadi kudai kubatati ndakakafunga kuti vanyorerwa varikuita joke varikuita joke kubva ndafona wanikefona haisi kudii haichadai kui handiti ini ndikachaiwa mazano ndehapi kubva ndaita bhoti hanenomba kwavo vakanditarira nepahwindo zvikanzi haisisiri bhebhika zvikanzi my daughter I am busy vakataura vakamira pabauko I am busy I am busy serious zvikanzi my daughter are busy tichataura handiti kwabva ndafungidzira kuti joku setweri handiti ndakatokandira vakatoita kutondikandira nemari yeuber vakamira pabauko zvikanzi dzokera nabishop kakomba vanodzi doctor chatumira izarawana ndogava saikuno kwandovaziva cheto yakati kurei vandovaziva regai ndikunyorere as we are talking nyora tioni taduve necuriosity kuda kuvaziva Holy Ghost paya munhu aidlashiwa asina kana bepa hailaina ende vaidza zvekurevesa zvekuti pamwe pacho waiti uchiinda kubasa unenge wakarumwa mbiri wose ndogoziva ndovamunoti vana bai wala mairuma muviri wese maida makaruma muviri wese ukachikira kandokoruma wangu ndogoni vamaona marriage vamaona marriage muchifaridza bidzi vaifundisa haleluya remember Maria Buddha. From the time yandataura kuti number okay tariona saka Maria Buddha kana ngotaura kuti ndine nhumbuka baba havachabati kubikigwa havachada vakudondidzwa kuti let me know when you are home so that I can uber your clothes ndikati bodo ndirimera soko ini hamundidero hamundidero ndikati ina ndidi zvekuchengeta ndakaona kuti aiwa baba handiwo munhu wandaitamba nawo anenge achitaura ari sweet change vachinja because I can be very very hard na you
naivo zvikanzi you don't know ende zveshuwa mujereni ende zveshuwa akagara kujere munhu wandinyorera zita akagara kujere zvechokwadi ndamuzive because handiwiswe newe if you think kuti after building a ministry for all those years iwewe wouya wondiwisira pasi then you need to think again ndikati aiwa imi mundijairira amaufana asi kana ndiine mameseji aya inongana ndiri mumagrupu machechika ainonitore machatsi pande mugrupu handiti kana mugrupu handiti ndakudzaisa ndiine mapictures izvini ndakarumiwa pamwe pacho unenge uine mapicture uri pachifuva kauchinyatsokuhwa kuti ndiwe maimufundisi zvese ubva ndafana mugrupu handiti vakana mugrupu ndoka ndakazochiona moto neprotocol mati then protocol ndada kuti pese panenge ndiri ningawangoona kuti panapa hapamiwe newe unogona kungoendeswa to a point yekuti ndakazotenge ndainini nanda uchikumbira regiri yaha thank you unoza kuti tichitaura kuti mabodyguards anapa paya anenge ati matagano dzavheseka vanhu vanoti tine godo saka tongosiya tonyarara yedu handisiraiziva because umwe weprotocol akanyatsondudza akati iwewo chakakutarisa kuti kana pawaipiwa mari napapa chakakutarisa kuti utenge mamorning after chi plus pawakaziva kuti waane nhumbu chakakutarisa kuti uye kwatiri isusu as protocol kuti tikupe mari yekuenda kwadokta unobvisa nhumbu chi saka kana uchigona kudaro kwauri kuti undonobvisa nhumbu vangani vakabvisa nhumbu muchechi no then I had to talk with munhu akatozondiseva ndiye uyako pandakasenda mugrupu pane vasikana vakawanda kuti 4 vakauya kuinbox vakati newo wange uchitoitwawo sita chitodiwa chitoitwawo ndakazosiva kuti avavo vaimba ukwaya ndichakunyorera zita ravo vachiri kuti voimbana manje handiti vanotori nevana chii handiti then vadaro amene anga ari kuzama kundifonera then vadaro vangachiimba uyu ane vana 2 ndowandakataura naye ndikati zvakamira sosososo uyu ndopavanditi saka iwo ndiwange uchitodya mari yangu zvivi because inini mari dzezongochipiwa it's my money because taparelies on church name because uyoyo has a very good job manje asiyana kanesu anditi she is a very good job anditi then kubva ndaona kubva ambosati tamwe handiti kubva ambopapasai pandazochitaura nasisi vapapa manje sisi vapapa vakati the only help that I can give you apa ndimaine chikuru so the only help I can give you is kuti ouya toenda kwadokta wangu unobviswa nechi imagine that's the only help that I can give you imagine and you need to make sure kuti top chief it's not secret handiti apa ndazochisitaka kamanje apa handichazivi kuti ndodii kuti zveshuwa remember I'm still telling you kuti I'm still quoting between kuti ndizivi kuti nhumbu zveshuwa ndeyavo here kana kuti ndei nekuti ukoko dhoko ranga risina kuvhagwa waipota uchinobirira ndinamlaiki zvondodii hai papa nipaipaya ndindakuchikakumbira ruregerero manje ndakuti my love pakakanganisi anozva kuti ndarisani ndava strong spiritually pamwe ndatoshandiswa nasatani ngatitaurira handiti
ndiri ndakuchitovanyengerera paya apa pavanhu pavanga vakuchitotaya manatsi manje vanga vakuchinyatso mona kana chiri chisikuruka vakunyatsochisungira zvependa vakuchinyatso kuchisungira zvependa modza ndaigona kuti ndichibva kubasa chaikoka ndaiudzwa nemukombi mandiri kana iri bhouti ndaiudzwa nemubhouti mandiri kuti kunyangaritsa anytime if you try. Ende vanokunyangaritsa mapasta ndomatax in suits. Ende avavo mukati. Especially wako yeyuyu, wako yeyuyu, wako wanestara waninyorera apaka. Tagi chairo kupesira muSouth Africa. Itagi chairo hazvisi kana akatombiwe saka. Inini ndakatozoona kutoti zvakaoma. Then remember vatete avo hanzvadzi yechu yange yandiofa kuti ndiendeswe kwadhokta wavo. Then kwabva ndazochitya futi ndikati ivo vasina kana kumbovhunduka kana ndikanourayiwa ikoko. Kubva ndazochitaura nani neuyo ane vana 2. Apa remember mukadzi muhombe anga akaenda kare kamumuziva. Handiti mukadzi muhombe anga akaenda kare. Ini kwabva ndataura nawe ndikachitaka inini handitori namari ndokumbirawo mari. Ini kwabva ndakazongisira 3,000 handiti kubva ndakwanisa kuti ndinobvisa because apa ndandisingachakwanisi kuti ndichengete because ndatova confused kuti ndodii. Ndabvisa nhumbi iya kubva ndanzi you need to come to church also issue an apology so that iwewe wova safe. Ndakatoenda. So apology waissue kumberi kwevanhu. Kumberi kwevanhu because ndandakutya. So wakaitwa chii ndakabitswa namufundisi? Inini ndini ndakanga ndakuda kudonhedza mufundisi. Ndini ndakabatwa nemweya yechi. Hauna kutaura kuti ndakarara nawo? Moza zvese zvezvekunzi unonzi kwanzi unobva wataura kuti my teachers it was Photoshop and stuff. I had to say it kuti ungosepa because ndandakufunga futi kuti vanaka. Ndikarega kuteerera zvekutaurwa neprotocol handiti ndinogona kuzonyutswa. But yanozviita zvake haire iginza kudare. Ndakatenda ingeri Friday service handiti kubva ndatonotaura pamberi pechechi kuti aiwa inini ndakatotumwa chichii the same that because the story here. Imi vana nesangano bva sarachitira timazviona bishop vedu vanoshandiswa naMwari vanhu vaexposwa azviexposa yakazviexposa mototaura kuti Mwari wabishop. Exactly. Ndapedza kudero ndikakodza kuti iko zvinoka apa kwandinogara nepavanogara musizimelika. Vhita hariperi tisina kusangana pamoga but tinopfudzana kunga vanhu vasina kumbobvisana kana mabhuruku iko zvino nekutovatya vachipfuura. Handitokwanisi chero vateerera mumaziso apana vana kana nyadzi vanochandidarika. Aiwa nyadzi havambodziti matags aya nyadzi dzei. Thank you Jani. Rina kana nyadzi zvakanana mushopu mandinoshanda ka aiwa vanondouya vodotenga vakadontarira ende vakadondimhorosa vanondimhorosa vakasanga havandimhorosi. Like to him it's just normal. Yeah, was just zvakatojaira. Ndinombogara ndaexista kana kumboti vanotomboziva kuti ndakaita sei. Maingotamba. And then ndakaruma ende vanhu avanokudya mbochaia sinhamba maitodhiwa chako chero nemuromo chauchaiwo. Zvasina muromo ende ndakazovati pandakaita samwangira nezvosina zvakando
ndizvavo mazoma ndazoti ndatsamwa ka ndazoti ndatsamwa tisati taenda kakunotukana kumagurupu esafuka ndikati iwe murume iwoyo unotya zvasome ndichishandisa kuchiparidza Mwari mukati makakwana handinenge uchidebva pabvumu uchiri kugona kutaura aiwogadziswa neprotocol ndakazenge ndomakumbira regerero mashoko ose ukanozobuda kuchechimo kuchaindika kuchaindika iko zvinoka ene ndikakudzai kuti even vamwe vakadzi vekuzimu handiti because yakati wandei ndekuzimu chete handiti saka unogona kutotikuona vototi vuve raida kuisa mufundisi wedu pamiyedzo vasingatozivi zvakaitika vasingatozivi zvakaitika munhu uyu ka izvoni kuti vanhu vemuchechi chavanozoita vanozobhilivha mufundisi wavo of course akabvisa pamaitumu atorwa ndakanobvisa wati yakabviswa nu yakachengeta iwe uchiona kuti ukuti dhila napastor Ginza anokudza kuti unofa ubva ufunga ndini vamwe vanakova vanozodii yakabviswa ongana chikudzai kuti uyu anga achitoti kwanzi pamanjiti yakurisa 5 months it was 5 months 2 weeks ndiri ndogamupa ndaitoteerera imwe maridzo yachivenga zvikanzi mukadzi waucharoora vamwe toileti yaanogara iguva remwana because I had no option and I was looking at kutika ndine vana vaviri uyu wava wechitatuka wobva wamuzvara indi pane controversy dzakadai ndozochidii kana musina kukorei chibereko kola chibereko chiri haiti zvimwe unongozokumbira una Mwari hapo kuti Mwari ka ndozvavo ndakatadza ka but ndanga ndisina option nokuti zvena ndakatoudzwa kuti ende mwana yeyeka achirwa kanzi akabuda ari wangu ka I will make sure kuti iwo nemwana yeye munobva matongoka protocol yakanyatso make sure protocol ikati if you are going to give birth kumwana yeyeka make sure unomuzvarira kure kwatisingazivi ende kokuti you will never trace that child back kuna pano ndekuzimbabwe and they don't want to hear about that child saka ndova ndidzoti ike zvino ka ndo zvakandinetsa ndikati ike zvino ipapapa vanotoriwo necrossover yavo mukatotarisa yakatopostiwa handiti then I'm just like he's big ane crossover mapasita wose ane crossover ati kuda kudoku kunobuda mari musuyu ona the reason why hangu ndisiri kutaura nezvesitarawoka apamiwe aiwa apamiwe achachero neniwo ndewangongotanga navo kudza kuti achadisedi kefu unokuvara uko apamiwe apo apamiwe apo patosiyana vanoda kunipanomiwa nesu tiri kuno uko undovata ndezvako ndotova big time ndi kunoku but now it will involve you maybe asinga kuinvolve ndaitovaita take on zvokuti ndaitomuita take on yayo zvokutodaro ende vanhu vafunga vachimuprotecta mujere vaimuprotecta mujere vanhu vandakakura navo akanga akasungwa navo panguva iyo saka anoziva kuti kuno kwakumiwewo futi ndaimuchallenge zvokutoda zvino manje iwo unopinda panguva yakaoma ndopinda panguva yakaoma ende handiti vana mavanga mumbiri wose ndakamaexplainegwa kuti kanzi manje iwo handikusiyi nevanga iwewe ndinokusiya ndakuviga ende hapana anobva aziva nokuti wakavigwa ipi edu matsagizana
Kana kapedza, you can just come here and share your experience with us just for 20 minutes before we close. Chizova, you have been saying a lot in comment section. I even got comments about wako pastor wakadana naye usho ukukupa poison. Saka kana vakapedza, you can call in. Guys, mupe your number afone tiri kuhila tiri kucrossa over muna 2025 takasunungura moyo takachena. At least you uri kuhila zvako zvakanaka, so that's okay. Pedzisako ine hangu ndakabva ndatohila because ndakaona kuti I have no option. yes, nekuti chero yangu iyi ukada chero kuitaura even pamaplatform akaita senyaya munozosara ndoitaura ka ndadodzisa piso ndosamaona ndati zita regai ndingonyora kuseri ende munhu anotogara muarea yandiri ende protocol yake vanhu vacho vhilika chero mukatarisa even on the teachers haasi kana pekutotambira because chero kutozotumirwa that 3000 uhasi kuti uyo wanga ari kuda kutozama kutogadzirisawo territory yake. You understand? Kusazova neuyikirira, at least kusazova neumwe munhu anenge achinetsa kuti ndine mwana wako svika zodai hadiki, but avavo vanokupfuudza rakatosanika njii apa chechi yakakura apa chiimagina chechi ine vanhu vakawanda ine vanhu vakawanda chechi vane mabranches vane vanhu. Saka tell me about all those souls vamana, tell me about all those souls. Chechi yakakura yaya muya vachiteta tikuenda kuchechi ende vanenge vachitozvibhiga nechechi yavo vasingazivi the secrets behind the leader. Chechi yakakura because vane branch kuMozambique. Aiwa nomusamtavanana pastor Mboro antiposta chechi yavo yakapiswa here nevana vechikoro. Yapastor Mboro yakapiswa nechechi here nevana vechikoro, yakapiswa nevana vechikoro chechi yavo hachina chechi mazuva ano. Ivo havasi vemunomu, ndevekuzimbabwe watutaura, ndevekwedu kumusha. Aiwa pastor ndevekuzimbabwe vane branch vanga vane branch kuMauveni. Iko zvino ndavasiya pane rimwe raida kuvhurwa, handichazivi kuti ndekupiko kudhuze nekunana Mpumalanga uko raida kuvhurwa branch, ndo pakazochiviridza dzangu nyaya. But mukavaona vakatsinzi nababa vayaka munenge muchitende baba vari filled with the Holy Spirit zvekutoreresa and munhu wewokuti chevamire pakupitika woga zvandiri kuudza ndanda kutozvona ndiri maimundisina namabhera wangu tichidii paya inini hanhamboga ndafarira shoko raMwari asi ndakatanga kurifarira nekuda kwababa ivavo. Asi kora chokwadi chakoga kwayanambovara ndafarira shoko raMwari wakazotanga kufarira shoko iri uchirohwa chekuseri napasta nabhishop. But ivo zvavo tapa chokwadi avavo zvavo vari kuchema vari kuchema masmall vari kuchema masmall. Ini ndakadyiwa zvimwe zvokuti ndogaka ndokukudza kuti nehembe dzakaya dzikakandwa pano nevanhu veprotocol. Wakadliwa shema saka kuti ukashanda katambira marono pakwabhishop apa chikoleji yamwe chechi futi. Ende moza ini ndakanyatsobhilifiswa to a point yekuti vaitouya vachirara muone room muno vakapaka zimota ravo panze apa voya vorara uchinyatsobhilifiswa kuti uri wangu hapana chandayakandisaitirwe. Ini I only had to realize kuti aiwa uyo mukadzi uyu ndiye aitofanda lifestyle isi yamaiita komari yechechi yaidepi ivo pachavo no chinoitika ndechekuti they need to have good cars kuitira kuti chero pavanoenda anyway they are presentable. Saka ivo whenever he gets married it's all about nice cars, imba yavo chaiyo plus pavanogara it should be proper.
saka zvekuzoti vafande plus zvekuzoti vafande vamwe ava ka inenge isati yanyatsokwana ndopainenge yakubhaka kune mamwe mapepa ane mari muchechi because vanga vakatowanda saka vanga vasingaione mari yacho kuti zvinofamba sei. Ende inini he made sure kuti hapana pavakambondiitira kana e-wallet kana kundisira mari muaccount. He used to just come with raw cash. Vanokava matsotsi vanozvitaura handizvisivi izvi handizvisivi vanhu vari kutaura nezvako. Saka inini chakatozondibatsira ka it was the messages because mamessages ivo vanga vakaseta that disappearing chiuyu. Saka inini I just said that thing yekuti because I was like asking myself why would he save that disappearing messages, so I used to just screenshot. And chimwe chinhu chaiitika ndechekuti I was not screenshotting kuti ndinge ndine evidence. Ndechitoonakirwa kapai pane ndakagoikana kandokuverenga mameseji aya chii anenge anyorerwa ndichinyatso ndikati mukanya mawana murume iva vatomboshandisi kwedze kuti bishop vana he is called a doctor. He's called a doctor. Kana mukazonyatsofunga zviri dhipu muchabatanidza neka. He is called a doctor more than a bishop. He's called a doctor. Saka zvese izvi aya vainyatso sure kuti vacover up matracks avo. Saka zvese zvaitika inini kutochengeta mamessages even he never knew kuti they were messages, they were screenshots. And inini when I was screenshotting it was not because I was trying to keep evidence. Anoona sevanhukadzi paipa yafe kuti uri wega, you are just fantasizing, you are just rereading the messages. Kana iri audio ka uri kuiteerera again. I don't know. Maybe ndindoga ndinopenga zvekuti zvinenge zvichikupa manga mave murudo zvekola manga mava murudo manga mava murudo tanda baby apa awandera vakanda kutaura shonaka ndindokuda vachitafana kuti ukati ndapinda ndapinda ndaitozviona ndiri mumba muya svipo yanga iri 4 bedrooms ka dziri upstairs ndikati ndichitoona chidoti kumwana go upstairs kola ukati from one room to another double story zvakaoma hazvo. Thank you very much wabotidakidza wena. Thank you very much for sharing. Waitako wena. Guys, zvakaoma, but anyway, sad reality zviri kuitika zviriko. Tinotaura nemumwe just that she's not ready yet to share nyaya yake right now. Achazotaura kana ave ready, she will share. Animona, she will share when she's ready kana nguva yakwana. Vakawanda vakatoitiswa nananhingikiri yese Clara Mashongamende ndaurova. Pane vakawanda vakatoitiswa nana bishop Dr. ani handimazvoona vakawanda. Ini ndangoti 2025 watiri kupinda kwasarigwa 2 days. Be very careful. Handitika yes Soko Diaries, be very careful kumachechi kwamunoenda. Be very careful. Anyway, tozokontinua musi wa31 Mascot. And 31 chasora tichati Mascot tozoti manheru topinda crossover tese handitika toti 12 Mascot tobva edu tozodzoka kuma manje tine 2 hours difference. Panofamba sei apa? Panofamba sei? Tichaita 4 hours tiri pano tichiita kuti tikafe kwese both sides. Tikovhudze kuno tikovhudze uko. Amen. Right. So guys, ndakwenda hangu tobatsana zvakare. Anditika takaenda inyaya yeour inbox. Ndine nyaya yeour inbox tomorrow. All right Jani. So guys, Saturday, Tuesday, 31 Mascot, uyai kudurura, uyai tikonfese, uyai kuconfession Mascot, tikonfese, toda kupinda muna 20 aiwa confession toita manheru. Confession toita manheru. Edina uri right. Confession tinoitanga manheru. Todura tipinde toda kutanga
fasting musi wa1. Vangani vari kupinda guys pama 21 days? Vangani vari kupinda pama 21 days? Ma 21 days hande vangani? Hanzi crossover. Yes, you can go Kensani endai kukrova varikuenda kuchechi endai kuchechi. Ndikureva vasingaende kuchechi. Vari kuenda kuchechi kuma crossover endai kuchechi. Vanenge varipo vasina kuenda machechi ndisu tiri kutaura tiri pachechi pano. 21 sai maoko tione. Vema 21 ngatione vema 21 1 2 3 4 21 20 kwende 10 days 21 tichasvika kuma 20 kuma 10 days. Count me in 21 6 to 6 church. Tinoda kuona body dzichipera guys. Tinoda kuona body dzichiti after 21 you must be slim. 21 then saka takaona ma 21 kaya guys. Kutora ma 21 kwete ma 10 vema 10 tishawi. Okay. Kuma 10 tishawi. Idzi 21 idzi. In. All right. Saka takati one day vema 21. Takawanda vema 21. Right, vema 10 days ngatikuone. Vema 10 days nema 5 days varipo anoda kupinda ma 5 days variko futi. Vema 5 days, vema 10 days ande itoni. Vema 10 days ndevapi? Indiri pa 19 days, all right? Vema 10 days pana Debbie na Mukunda Maidzembe Chizoba. Ava ma 10 days. 21 is no. You eat after 6 and drink water after 6. But if there is a need for you to drink water in the afternoon, you can just drink water. But take that dry fasting 19 days absolutely every Saturday. All right. Hands in 3 days. All right. Say very cool 3 days. Ava 10 days ka. Remember 5 days ndevapi. Remember 5 days very poe. Pana remember 5 days 7 water fasting 14 ndichipedza na 6. And the medication, say, take medication with your water. If there's a need to eat something, just eat something small. And it for medication BP and just have a cup of tea in a lemon and it's namkaka. Cup of tea in a lemon, take 1 slice of bread. That's it. What I have to drink it. But my 5 days, my 3 days, my 21 of an bit, my 21. And guys, listen, could never know it tablets. And if you drink any kind of medication, and usapinde per dry fasting. And don't do dry fasting. Can I only any kind of medication? Don't anti-Daniel fasting medication is Daniel fasting. Those are groups musapinde per dry fasting, per medication, and you wake up in the morning, that's 6, and this is medication and just have a cup of tea in a lemon. Usai some kak in a lemon, and then you have a slice of ashandi and one. But when they want to rama fruits, some they just take fruits, take an apple, a banana, and take a wojga, then you drink your medication. Musa jiga sadza, Musa tsindire zisadza, and the group, take a group munopinda munwese. Take a WhatsApp group munopinda munwese. Saka guys, shatuda pita panapa, dino kumbira o, vanoda, pacha brekwa, na 6 pega. We should be having somebody who comes here to lead the breaking of the fasting for that day. And I know for one that to pick up many wangu wakaza kodoni. Many wangu wadoku department kwa koko and mona. So kanavari po wangu guys just anongo uya muto point kwa prayer po break, those kind of things. Please let's do it. Kanavari po wanoda uya tika tingati vure group Facebook because it no pinda group. Hands or 1 cup mayo, yes, or drink 1 cup mayo. Hands about how about breastfeeders. Mukasajika mukaka ubudere rairoko eat but msajika kuguta mudijika andizo ndingati shape limit high, just eat very small portion to maintain mukaka womwana, very small food. Usazojika sadza rako raunodya every day zimukondera rakadai kana kuti ziraisi rakadai and ukona vanona mapiri ndozvandatsa vanona mapirisi eBP andika api yako yeti panguva yako yemapirisi iyoyo, kapi yako yeti isina mukaka
kana kuti ingori green inengori black yakadaro, kana kuti isina mukaka inengori nelemon, handika slice yako chechingwa, handi kana kuti 2 slices dzechingwa, womwa mapirisi ako, simple, you're done, zvatopera. Munomwa makangani mapirisi acho dai BP? How many times do you drink? Kanzi kwesu tine maprayer points. Unzai maprayer points, people should pray. Tipe maprayer point amwana zvakuningira. Hanzi ndai musana ndosha ndiri kutotaura, ndiri kubvunza kuti kasimuka kwake unopera here kana kasadya. Saka vane maprayer points, guys, give us the prayer points so that we post them every day. Tipe maprayer points. Munoza fasting, guys, it's good for your soul. And fasting is good for your soul, for your soul. Munoza fasting kana usingakwanisi 6 to 6, guys, ita makuseni 6 to 3. Kana usingagoni 6 to 6, ita 6 to 3. Paunomuka makuseni unobreak at 3 maskati. You can break in at 3. Usazozvimanikiza unodoka, kana usingazvigoni unofenda, unodona. Pedza na 3 maskati. Pedza na 3 maskati. Saka fasting is good for your own soul, iwewe. And then now ukatanga gore ne fasting uchiudza Mwari zvaunoda. Andika tell God what you want and what you want to happen in 2025. And tell God kana ukazvitakura. Unoita just do half day kana ukazvitakura. Ita kusvika 1 o'clock osiya. Half kusvika 1 o'clock osiya. And mune zvamuri kuchema zvamuri kuda, guys, zvamuri kuti 2024 anga sina kundimirira zvakanaka. 2024 ndakanamata ndine 2 years ndikunamata, ndine chirwere cheasthma chipandiri achisi kupera. Hanimona chinopera chigwere chinonzi asthma chechia. Ndine zvakazodai, ndine chakadai, so ndine chakati, zvinhu zvangu hazvisi kufamba, zvinhu zvakadai. Pamwe pacho panoda stubborn faith, guys, panoda stubborn faith of a mustard seed. Katikitiki yakadai so. And fasting is for your own soul, iwewe. You grow spiritually fasting. Time difference for breaking up. 6 dzekwauri. 6 dzekwauri iwewe. Isusu dzedu 6 dzekuno ku UK, vari ku Africa 6 dzavo dzeku Africa. It's still fine. Vanongobreaka 6 dzavo dzeku Africa. And isusu patinozobreakawo kuno ku, they can still join my prayers. That's fine. Kana tiripo, tiri free. Tinokopanana signal panapa. Kana tisipo pasina ari kuleader, tinokopanana signal. Tinokoisa panongonyogwa post na admin kungoti prayer time. Vanhu vari kunzvimbo dzavariko vanongonamata. Tataura Gladys mapirisi BP. Just have a cup of black tea. Ne slice yechingwa umwe mapirisi ako. Chete. Andimona. So guys, toda kuti 2025 fika pave nekubvorera. Toda kuti 2025 pave nekubvorera. Toda kuti 2025 muye nema testimonies, guys, kuti takatanga ma 10 days, takaita ma 5 days, takaita ma 21 days, takamuona Mwari. Zvakanga zvichiramba kumasuro uko, but through pa Facebook ipapa ndo pataka encourage na ipapa, takapushana, tichange tichipushana, tichange chisumudzirana ipo pano. Kana wakuda kuita tichange tichipushana, but the guy ndigareda kudzai. Katika kune usati mambo faster that long yema 21 days kana 10 days. Pachaitika miyedzo. You be targeted na Satan. Unati mugare makazviziva, musazosiya parodi. Ukaona miyedzo yako itika iyoyo, chibva uyatsoti Mwari makanaka. Baba tinokutendai nezviri kuitika because madisa mukati megomba reshumba. Antika muchadipurisa zvakare ndimi. Nokuti unenge uri wapinda mu kingdom ya Satan. Wapinda mu territory ya Satan. Antika nekuti paunotaka kufasta uchidana denga, wakutorwiswa Satan kabisira, and he does not like it because right now kana usingana mati kana usingadini antiona uchita zvaunenge uchita uri wekwake, so the devil is very much comfortable. Animona newe paunotenga kunodana kuti Mwari aiwa uchaita hondo dzichasimuka, pachasimuka hondo dzichauya nenzira, but kana uri fasting uchiziva neyedzo zati miyedzo yauya. Andika iwewe wagara gandi totokuudza utori werudzi rwemba yekukunda nechekare. Andika you are more than a conqueror, you are a victor, you are a victorious somebody. Animona saka ufanga kutombovhundutswa, vachauya, they will come for you with silly stories, silly accusations, silly whatever. Andika stand your ground. Usatyise because ndatogara ndakuudzai. Just think of this day, simeni vakati miyedzo ichauya yakawanda kusvikira ndapedza 5 days dzangu kana 10 days dzangu kana 21 days miyedzo ichauya. Andika talk less. Don't stuff yourself talking about it. Yes, we don't the wait throughout the day. Yes,
Yes. Anmona. Mafoni edu ane maBhayibheri. Mafoni edu ane maBhayibheri. Just to find 2 verses, read them, meditate about those Bibles. And iwewe you are at the breakthrough of your own family. Iwe ndiwe breakthrough family yenyu. And saka ma 21 days kana ma 10 days kana fasting iri kuyayoika. Iwewe ndiwe soja racho. Takura gidi. Uende kuhondo. Uise nyere. And ufeke helmet. Wosunga mabando, ufeka majombo. Nokuti wakwenda kuhondo. Wakwenda kuhondo machi. Ku South Africa kunonza kugarika, uchakugara. Kuchamiswa ari kumashure kwako, iwe wadarika. Kuchamiswa ari kumberi kwako, uchidarika. Uchakugara by fire by force. As you shall take the kingdom by fire by force. 2025, you are going to take it by fire by force. We are going to end by fire by force. And you are not going to allow any demon, be it in a form of a human being or in a form of whatever, dream or whatever, that will come and try to disturb us. Because Satan ndo vakawanda kutotikabe kwa Mwari. Saka tishamira panzvimbo. Mirai panzvimbo asikana chigadzirirai. Kana muchida kudla modla stereki musa 31. Monyatsa kuntinya musa 31 because musa 1 chakachai. Musa 1 tenge tiripo palife panapa. Tenge tichitotaura zvedunya yapanapa. Tiripo panapa. Dzekuseka dzekufara. Ndosaka makanzwa ndichitaura kuti no negative. Ndosaka makanzwa ndichitaura kuti chese chinokutadzisa chichakutadzisa kuti ugare panzvimbo paposition visa. Makanzwa ndichitaura kuti musa 31 ndiku clear because ndikuda kupinda. Yes Samantha, ndoda kupinda ndakafokasa. Handisi kuzotendera any blogger, any socialite, anybody because nditoziva kunobuda negativity yakawanda. I'm going to say bye bye my friends. I will love you, but I will love you from afar. I will love you from there, the other side of the phone. I'll love you from there, not on my phone. They'll still come with ghost account. That's okay. I won't see you. The moment they go discuss about you, that's okay. I won't be seeing them. And I don't want to listen to them. So I won't be seeing them. So I'll be fine. Kana Bible not teaching no dzeve kana chikutadzisa kunzwa igure. Kana ruoko chikutadzisa kutadze pamberi paMwari rugure. So we are going to cut off all those branches. All those branches. Dzimwe dzinotadzisa kuti tifambe murodhi dzichitipiringisha, tichidonha chipiringa, tichakata. Funny part is they'll still come with ghost accounts to add the views. So musavhunduke, ndakudzai tirikutanga. Please guys, ichauya ndosaka tiripo tichasimudzirana. Siyatomboita malive ekubvunza kuti how is it going guys? Tiri pano toda kuona vanhu vakaslima. Panombedza mafasting kutaza kuti madona manga muripo. Andika hatirarami nesadza nechingwa chete, tinorarama futi nesoko raMwari. Hanzi ukachisafutoza unonzonzwa nzara zvekudaro. Uchindyirei paunapedza ukandojaira kudya zvishoma uchabetena that body iyoyo because unenge uchidya zvishoma. Ucharamba kudya zvishoma kada kuzonodya hanzi I am no longer part of negativity. Thank you Gladys. Clap your hands for yourself. You are no longer part of that negativity. If we are not careful, guys, majority of us, social media is going to destroy us and is going to take us to hell straight. Social media, an app that has been done by somebody else. Because in the process, we blocking blessings. I will do a video. I will do a video to some of my fellow, socialites, because actually sometimes you don't comment, so but because of e-app, this is 2 minutes e-app. Museo wakaita shut down sukaka vanhu vakashungurudzika vanhu vakatambura but that one that those minutes it can happen for good kuti anobva angoti ndakuvhara zvachose. Where are we? Tiri papi? Hapana mutsvedeka pakati tese, hapana tese tikutovavarira kuti zvakanaka titori vatadzi but hatisi kuzotendera Satani kuti afambe nesu achipinda nesu. No. Prayer point yekutanga, Mwari ngavabvise marara ese akakukomberedza. Mwari ngavabvise vanhu vese vakakukomberedza vasingakodzeri kunge vari mukati moupenyu hwako. Kune maconversations aya anotaurwa, mafone calls anoitwa pachitogwa nezvesarako zvausinganzwi iwewe, uchirongerwa, uchitaurwa. Mwari ngavaburitse, ngavadzure. Mwari ngavadzure masora ese akakukomberedza. Mwari ngavabvise.
kana uchisara wega sara wakamira uri wani. Mwari ngavadzure wese kune mumwe unotoda nemwese unotosekerera zvotoita kuti ugone kuti munhu asingatokudi usingatozivi. Mwari ngavabvise, ngavadzure chese chakaipa chakakombedza chese, ingave hama dziri kutokurongera. Kune vamwe vakaitigwa vane mawhatsapp group akavhurwa musingazivi, amakavhurirwa nevana vamai venyu. Kune vana vamai vako 2 or 3 vakavhura chiwhatsapp group chapasaidi chausingazivi iwewe, chekutotetaura kuti uyu ndiye munhu akutoromba mufamily, ndiye munhu uyu toda kutona tomita so ari kutoromba, ndiye munhu akutopedza kuti zvedu zvisafambe, hauna chaunoziva. Vari kutokurongera and you don't know. Mwari ngavazviexpose, ngavazviburitse. Vakaipa vese vakomberedza kingdom ngavabude pachena, ngavabude vese 1-1. Mwari ngavaburitse, vadzure 1-1. Kune dzimwe dzaunoti shamwari dzako right now, kune tumwe tumagurupu turiko, kune tumacols tunorohwa twausingaziva. Uri kutamba uri wega, uchiti tiri kufamba tese, uri kutamba uri wega, turiko tikutoronga kuti tomudonedza, tomuwisa sei, ndomuita sei. Umwe ari kurara chironga. Mwari ngavakuexposere vanhu vese vanhu. Madikani mararambo indakwendaka till we meet